wangu ishe ndinozviona. Ndiyabona naye semwana wandiyasibona. Mweya watenzi ukatitaurira vanhu kuti vanamate. Moya wakati ukautenda vanhu mabatandaze. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Arwende surugare. Amen. Ndaona kwaita rufu. Nabonza kukona ukufa. Asi rufuru wanga chikonzerwa nehondo. Okukufa kunokunyanzisa nokulwa. Garengari Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Ndaona mashure mezvikepe. Haleluya. Ndaona emva kwezanqanawa. Kwazouya shiri yanga yakakura. Kwaze intaka ibe inkulu kakhulu. Asi shiri pakati payo panga pachibva minhenga. Apati kodwa ibe inkutuka uboya bayo. Minhenga iyi yanga ichimhara pakati pemunhu umwe neumwe. Kuti uboya bayo besingena kumntu ngamunye. Garengari Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Wese anga achigamushira munhenga iye ndaona anga achifara. Garengari Yesu. Ngebe tibana noboya balentaka ebevuya. Mweya watenzi ukanditi vapostori vashe mubve pane zvokutongwa kwenyika. Haleluya. Kuti masisuke kwezinto zokulala kwelizwe. Mugone kupesana norufu. Lihluka nokufa. Garengari Yesu. Amen. Ndatenda. Ndine mamwe manzwi madiki. Haleluya. Ndine amazwi. Ndati mutungamiri achinamata ndapuwa mabhokisi 3. Ngisho utataende tandaza ndibonise ikasikezi 3. Haleluya. Amen. Rokutanga ndapuwa pana baba wapa banda mbili. Lokandi ndiko kutatu banda mbili. Na overseer vangu vamchange. Notatu overseer umchange. Haleluya. Amen. Asipa kutanga kwa zvose kwatanga baba Adins. Haleluya. Ukala kwakona kukauta tudini. Mabhokisi azika akanyorwa mazita. Ehlele ezakasikezi bhalwe amagama. Haleluya. Amen. Ndikaona varume varara pasi. Ngabonza amadoda belele. Ndikaona kereke yarwadziwa zvikuru. Haleluya. Kuno kukhala kuninzi. Haleluya. Amen. Arvane Yesu gari. Haleluya. Amen. Ndakachiverengerwa mwedzi mishoma zvikati patikadzoke pa7 days pakativawa umwe chete tingamushaya. Ukubaya kwedu ku7 days omnye wabo angasekho. Ndangoramba ndichinzi vatungamiri vanyengetere pamusoro pechinhu ichochi. Twapakhokeri mabathandazi phezu kwese simo. Garengari Yesu. Amen. Garengari Yesu. Amen. Garengari Yesu. Amen. Roma shoko madika ananga ndichiswa na mweya mushele. Amazwi mabala ndifundiswa ona. Nemamwe manzwi madiki andadzidziswa nguva yanga ichitwa ma-introduction. Kuko ayamanye amazwi ndifundise ngicala ukwenza introduction. Anasisa vauya na baba wabandalira. Baba wakapfeka jezi reyelo. Omnye usisi uzeno utatuwana ndia unxibe ijezi yelo. Kana vari padhuze nditaure navo zvishoma shoma. Xa ukhona makaphakame ufuna uthetha naye. Haleluya. Amen. Kureva kuti varara. Ngoba kuti mhlambe ulele. Garengari Yesu. Amen. Pana mai vanobva kwachechechi. Haleluya. Ukona umama usuka echechechi. Vambodudzirwa namweya mutsvene zvichinzi murume wenyu unoita basa rokuvaka. Kusita umeni wake uyaka. Haleluya. Kana vari padhuze mutaure navo zvishoma. Aikona makaphakame. Wotofamba kuramba uchifamba zamara wasvika. Wotofamba kuramba uchifamba zamara wasvika. Iwe wotofamba kuramba uchifamba zamara wasvika. Vanotenda wotofamba kuramba uchifamba
Yesu. Ngadziswa manzwi madiki pamuri amai. Ndifundise amazwi. Uya mucheno wa Mwari wanditi amai deno manga mapona. Umoya katikoti kufana kuphindise mama. Hondo igere pakati pemurume wenyu haisi hondo yake. Imfazi ime kumeno wakayo yake. Ndapuwa murume angari mukati memusha memurume wenyu. Ndikwe ndoda ibe pakati kwefamily yake. Asi murume uyu anodidzira kuti akanga achiita basa rokuvaka. Kuti ndoda ukudhara kwaibe yese aka. Murume uyu zvanga achiita basa rokuvaka. Ukunge kwaibe aka. Ane umwe musha wakaenda kunovaka kare kare. Unaonye umzi wabe wayaka kupa kudala. Asi musha wakavaka uyu. Lala umzi wawakileyo. Akaenda ipapo ndokupuwa simendi dzeipapo. Waya papo nalanda wanikwa isamende yalandawo yalawa. Ukarenganiwenesu. Ndokutora simendi iyoyo. Waitata la samende. Ana kuivakisa. Zanga yakise yena. Ukarenganiwenesu. Muridzi wesimende ari kunzira shoko raMwari akafa. Ukuti umikazi wala samende uswelekile. Ukarenganiwenesu. Haleluya. Zvino muridzi wesimende zvakafa. Ukusweleka kwalamnikazi wesamende. Ndapuwa mudzimai wemurume iyeye akatora simende. Akafa. Ndiniwe umfazi walowo watata isamende uswelekile. Ndaona mudzimai auya mudzinza revarume venyu. Ndabonza umfazi wesiza kuifamily yominu wa. Ataura nauyo kuti imi makatora simendi dzemurume wangu. Watenda isiti nina nitata isamende yominu wangu. Arenganiwenesu. Haleluya. Asi ama ya murume wenyu yakakakavara kwazvo. Atikonde chose minu wako wabe nengani. Chinhu ichocho ndochatamudza murume wenyu nhasi. Londo hiyo ipazanisayo minu wako kakuru. Haleluya. Kusvika izvozvi ndo hondo iri gere pakati pemurume wenyu. Haleluya. Hondo hiyo nemfazi ime kuminu wako. Ndosaka muchiona muchiti akavaka zvishoma shoma. Yolo nonibona kauna ufumana msebenzi wako akakancinci. Paashanda mari yacho haiwani. Amosebenze khona imali akainikwa. Ndosaka muchigara muchingorwa mukatememba. Yolo ndo nisoko nisilwa endlini yenu. Zvinokudenga kune zano rokudenga rati mhanyai munotora murume wenyu abatsirwe. Ilizwi lona lithi kufanele kubaleke uyothatha minu wakancedo. Arenganiwenesu. Nokuti ndaona kupona kwake iyi. Ndabonisa kuncedwa kwakhe. Kana akabatsirwa. Haleluya. Kana kuncedwa. Right pass. Ngasala phansi. Arekunesu. Arekunesu. Amen. Kanzi panyengeterwe zvikuru. Saka kutanga kufanele kutandazwe kakhulu. Zhinji kuma-branches. Kakhulu kwezi branches. Ndaona mweya wesatanism watenderera zvakanyanya. Ndabonisa umoya wesatanism ujikeleza ngamandla. Kuri sei ndaona wabata pakati pevaprofita vatenzi. Ndabonisa ubamba kakhulu kwabaprofeti. Ngaringarivenesu. Ndaona vaprofita vachitaura ngano. Ndabonisa abaprofeti bethetha imbali. Dzisiri nhau dzemabhuku dzanga dzichibva kudenga. Zingekho ilizwi libesika ezulwini. Haleluya. Ndazina baba ndikuzivisei varume. Ilizwi litora mantendency. Kutida kana kusatida rukarengarivenesu. Kuthandwa kana ungathandwa. Kudenga kune murume akabata banga zvakatarwa kuna zvakazarurwa. Umgwembe ukhona usezulwini. Nguva iri kukwana. Ixesha lizofika. Ndaona varume mweya yesatanism yafika vanhu. Ndabonisa umoya wesatanism usebenzisa abantu. Ngaringarivenesu. Yawatenzi ukati vatungamiriri ambaye muchimbonyengetera pamusoro pechinhu ichochi. Umoya kaThixo wati abakhokheli mabathandaze phezu kwesesimo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Snoten. Regai ndisire vamwe mukana. Shira abanye ithumba. Haleluya. Amen. Kulela kuYehova. Kawetha uthula
profeta chiri chizhinji chinofanira kuti chigopota chinyorwa pasi. amazwi osiprofeta maningi fanele abhalwe phansi. Kana zvichiranga mabhizimusi namatsi. Ukubona umthandazo funeka uyenze. Kandiwa rufu kwacho. Into yokufa. Kwavana vaduku. Ukufa kwabantwana basebancane. Mweya Mutsvene watibvunza kuti mvura iyoyi haizomboindi yoga. Umoya kaThixo uthetha ukuthi nemvula ayizokuhamba yodwa. Kana mato namatsi. Fanele uthandaze umthandazo. Ukudzivirira vana vaduku panjodzi yemvura mumatsime. Ukunqanda abantwana basebancinci kundaweni yamanzi. Kana pamabhaketi chaipo. Okanye kwezaa bhaketi. Ndapuwa kwazvo pachaita nhamba. Ndabona kubona inhamba Ichaverengeka. izokuba ibaleka. Inogororera chii. Nalo nyaka sinawo. Haleluya. Saka pacho munamato. Uthandaze. Zvisingadi munamato oga. Ungafuna umthandazo wodwa. Asi unozofamba seshoko renyerere. Ukuthi ihambe imiboniso yokuyalela. Ishoko renhariri rine simba. Ukuthi imizwi lapha kunamandla. Haleluya. Amen. Amen.
muzita raJesu mangwanani ano tinokutendai Baba nokuda kwezuva ramatitendera. Ndiro zuva Baba ratinoparadza kuyerwa kwebasa renyu, zuva ratinoparadza mhiko dzose dzechandenga, zuva ratinoparadza mhiko dzose dzepasi pefu, zuva ratinoparadza mhiko dzose dzenyanza, kuti kuna Mwari wakabata mhepo ina, ndiwa Mwari vane simba pamusoro pezvinosimuka, pamusoro pezvinodzika, pamusoro pezvinoenda kumativi. Zvino ndimi Mwari wandinodaidza nguva ino, ndimi Mwari wenyasha, Mwari wazere nerudo, Mwari wangu wakatendeka. Muzita raJesu basa renyu ngariendeke pasina nechikanganiso. Nyika ino Baba, vana venyu hatisi vatsvene, takamira nguva zhinji Baba nokunyengera, takamira nguva zhinji Baba tichinyepa, asi tinotenda kuna Mwari vane mwoyo murefu, tinotenda kuna Mwari vanodzoka, tinotenda kuna Mwari vanorangarira. Chirangarirai basa renyu panzvimbo ino, chirangarirai basa renyu panzvimbo ino. Baba wangu ngarisakanganiswa, tinotenda nedova renyika, asi Satani ngaashaiwe mukana, Satani ngaashaiwe mukana. Mudzivisi nomurevi wenhema, mudzivisi webasa, tamirira shoko renyu panguva ino. Paradzai hondo dzose Baba, ngadzidzimurwe, ngadzishaiwe mukana. Satani ngaanyadziswe, agara hana simba, kunyangwe dai akadii asi simba hana. Murevi wenhema, saka vana venyu vaungano pano kuti vamuratidze kuti havamushumire, kuti vamuratidze kuti haasiri Mwari, haafaniri kunamatwa. Kunyangwe dai akapa madambudziko, Satani haunamatwe, Satani uri mhandu, Satani uri mupandu. Miedzo yako yose panzvimbo ino ngaishaiwe simba. Tanamata kuna Mwari wakasika denga nenyika, kuna Mwari wakatidzikinura nokuda kwenyasha dzaJesu Kristu. Tinonamata nenguva ino kuti Mweya Mutsvene agare pakati penzvimbo ino, atigonese pasina chingatikanganisa kana kutivhundutsa kana kurohwa nehana, asi tinzwa kuti Mwari makatendeka muzita raJesu muri pakati pedu. Naizvozvo hakuna chatingatya kana kuvhunduka. Navari mukati menzira vagone kufambiswa pasina matambudziko muzita raJesu, muzita raJesu. Ngarive zuva rakanaka neshoko ratava kunzwa. Vari vokomborera ushumiri, vari voropafadza ushumiri, voropafadza kubatwa kwose kwebasa, kutanga paushumiri hwamangwanani ano kusvika pakunopera kwezuva, kutaura nokurumbidza ukuru hwenyu muzita ramambo Jesu nokusingaperi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here.
ati pe chipo chokuombera pana baba vachibishopu vachirwa muranda waMwari isitsaka sakatiko vakazi vachavatumwa inayo urukweo yake ino etunyiweyo vakachishumira saizvozvo. washumira ngora shoko. Haleluya. Tipe chipo chokuombera kuna mbuya. Mbuya vakatitira zvakanaka nokuti vakatsikira basa raMwari. Ugogo naye wese wenzende nchewa ikasa musebenzi womushe wakatita. Ndo nyaya yandaitaura kwamuri mbuya ndichiti rumodzi rwuya rwamakanga makadzvara iyo lendibensiti imbeu leuichanileyo ukarumwa negonye zvikakutsamwisai kuti kogonye raruma nei rumodzi rwangu. wabona wena kuti kainawo ilunya khokho asi mumashure memazuva matatu makaona rwatunga ruchinda rwakadai ruchinda rwakadai ruchinda rwakadai emvene kwenzuko zitatu ubone ungati bekhula lambeu pasina hapo kuti gonye kungekho ile lakhokho iwo madzimai chavo vakachenjera vane urozi hunodhonza apo mama batakanipileyo kuti rumodzi rwubereke munobisa muromo wavo ukuthi imbewu ikwazi ukuba neziqhamo fanele saka hazvinei akaruma muromo. Haleluya. Ivhangeri yaenda mhiri kwenyika. ivhangeri nayo yine haleluya haleluya. titende baba vedu vabishopu sikulele kuti tubishopu muranda waMwari muzita raJesu Kristu takasatiko atipe chipo chokutenda vanotisimbisa isu savatungamiri uyasiqinisa nathi singamakhokeli vachitaura shoko rakasimba kwatiri savatungamiri kufundisa amazwi namandla umenezayo kuti tigone kumira sezvatiri kuti bakwazi ukuma ngotokume ngalo kuuya pamunoona mazuva ose tichia kwamuri ukuza pakapamu kwenu ngotokuvezekaloinzuzokufunda kwedu isimba rekutumwa akuthandwa kwabo atitendere baba kushondisana Jesu tizwe kutenda mai sizwe kupulela kumama muzita raJesu Kristu egameni kaYesu Kristu. haleluya. ndinoti zvaungana ndikaona rucheno urwu rwamakachena kudai kandi bone nibashe kangaka kunyangwe vasipo tobva tavaona kuti nobaingeko ziyabona tikaona vamwe mai vakadzikama kuti vakatsika kasi bone unyuma mozitobile nyangwe vasipo tinobva tavaona nobaingeko atipe chipo chokutenda muzita raJesu. haleluya haleluya. tinoda kutenda maovhasiya masikuleye kuutatu uvhasiya Mwari vatibatsire utiko makabanceda vamwe vati vagosumudza murume vanoya kumuda zvakadii abanye bangati Haleluya. kuti atatuotani murume uyu ndinomudira kuti kana tikambe tasvikamo patinosvika ukuthi atandeathandela kasi sifike kwezinye ndawo murume uyu unozinyangura chokwadi uthando ukuma ngenyani yodwa pariwo patakaita munamato waiti wokuti baba vedu vari kudenga achichi wakaitwa nababa takazombowiswa pakati peusiku ovhasiya yangu akaramba akanyarara utataovhasiya washala angateti tikati kuovhasiya munoramba makanyarara sezvikandaiwa munamato wemangwanani tati hayi lo mtandazo awenzi pakati pousuku umtandazo wenza kusasa ndikane mhaka yezvikani saka zvinzi mutipe zvokudya zvedu nhasi apo kuzitena usiku akasiyiwa kuchakuliwananje zvinovaro zvofamba achiri nhasi here nevandaura kuti ukuthi hayi noko amaguka bazahamba kusekusasa nawo. haleluya. saka nesizisiyewo kuti hausiwo pakati peusiku nathi kufanele siyazi ukuthi lo mtandazo awukuyenziwa phakathi kwebusuku mangwanani. haleluya. kusasa ndakambotaura umwe ndibe ndathetha pane vamwe vana vasingadi kupona bakona abanye abantwana bangafuni ukuphiliswa anobva atanga kundivhurira bhaibheri waqala undivulele encwadi zvari kutsvaka panopikisana nemutungamiri uzama ukhangela apho siphikise singaphikisana khona kuti anzwe kuti mutungamiri waye ndamupikisa ave ukuthi hayi no umkhokheli hayi ndimphikisile izvo yava kutotukwa. but kodwa uyasiqaleki. haleluya. zvakanaka kuva pano tinazupire wauda kuti muri kusangano kwenyu semutungamiri wenyu hamufaniri kunanzva bhaibheri kutsvaka vhesi inotuka inopikisa mutungamiri awufanele ukhangele ivesi eziphikisayo ukuthi uthuke umkhokheli
Ngamona zeta kana mnaitaka vesi yokufikisa. Fana nibona umuntu xa ekhangela ngoto akhangela into zayo. Amen. Haleluya, haleluya. Sasa mtungamira kapwa Simba. Munandi ngumkhokeleli kwamandla. Andikubele ngasino kuzigrafisi. Andikuzona balikhona ndikuvela kusisi. Kuti amainiya yangori murume takazikoti nasingasiyanzi mainiya. Yangwani baba. Unongwa mao. Haleluya, haleluya. Amen. Zvakanaka kuva pano. Nawe achiripa kuti kana tozouya pano. Inde kuti tasisiza apa. Zvandanzwa mufaro wataurwa naubhaziya wangu. Ndive ukuvuya. Achichitera shoko romutungamiri wasimuka. Kuti shoko rikuporese. Kuti eliziri kuphilise. Unotobva nechekare kubranch kwako wakatopona. Usuka ebranchini yakuzophiliswa. Munhu aponi pano anobva akapona. Munhu akaphiliswe apa pandikodwa usuka ephilisiwe. Zvino shoko rochinzikwa. Iliziriviwa. Nemunhu ajara kuteerera. Lo munhu uqhelele ukumamela. Munhu haangozotangiri kuteerera pano. Umuntu akazi apa anobva akateerera pano. Uzosuka apa ahlala khona nokumamela. Haleluya, haleluya. Regai titongofamba ndomafambira tatutenda toamereki. Efeso vachi. Rimwe gore ndichigara hangu Harare uko. Lomnye unyaka ebesahlala pa eHarare. Ndakambotambawo bhora, mutambo unonzi webhora. Ebe ngumdlali webhola. Kwete rekukanda. Loti la plastic. Ndakatanga rekurasana. Ube uqale lokuphoselana. Bhora resquash rinorasanwa munoita raini. Ukuthi lebe la bhola lenza ngama-plastic ngifake nemcene. But irorwa nakuti munotamba muri nhamba ani pamunenge muri 12 kana 20 ukubalwa ukuthi nobani bangaphi nobani 12 kanye ni-20 becala necala. Haleluya. Sinokhala mutambo uya watanga manje ukuthi qale kudlala bhora linge liphakathi nekoko ane alipoko yekoko ane basemidleni abanye ngapha asifungwa mevanhu vesava vane vachiti avari kuti isi tinokunda but engqondweni abanye bazothi sizoyisa thina vanotanga kutukana baqale kungava kuti hamuti kuti kuti hayi nina andizosiyisa. Ndopaunona mwana opodza zvisingaiti ubone omnye ungakwaziyo ukuskora achitanga kudai kuratidza kuti palo ngatiuya exercise palo kulula milenze asi tichingazori kuti uyu anopodza andikona ziyazi kuti hayi lo akakwazi kutsanya. Haleluya, haleluya. Asi ndikona pano mumwe atibona kuko omnye iye ari pamutambo yena usemsitweni zvino mutambo ndewasatani ulemsisitwe kwakasa iwo kutochema nechekare yena uyakhala kwakuduusekale. Haleluya, haleluya. Satani richiikana uchimwita wakutochema nechekare wakutokuchira hahani mwakuzidi hahani Satani akamira newe ari kuti wavinga yukuno kana wodzokera tichasanga umenjani xa uzogoduka zodibana zvamunozona kana mabva kuno zvoita sekuti kuuya kuno idambudziko ubone ungati ukuza apa izvewe chawakaringa chacho hauna kutongochiziva ngenxa yokuti wena isizathu sokuza apa usazi. Haleluya, haleluya. Ipapana anotaura mufananidzo muteerere kuti xa ndithetha umzekezo fanele ndimamele ipapana todarika ndataura mufananidzo womutambo kuti wachizwa kuti wapai ethile into yomdlalo wapai asi kutambe semutambe anokunda kuti udlale ube ngumuntu woyisayo. zvino bhora riri nanhama dzangu kuti ibhola hayi nolilula kana ukazoita mutambo webhokiseni nasatani kakuko umdlalo wamanqindi nosatani mutambo wacho munoziva vagogo ndiyayazi itatuko mukaita mutambo wetsiva kakuko umdlalo lwamanqindi nasatani nosatana iwo wakavira zvavo pamutambo wakaturutswa wena umenje uchafika. Haleluya, haleluya. Zvino mutambo wacho unoda kumira nesimba uno mdlalo fanele ume ngamandla. Pandaona mukomana achimba uya pano ixesha libona ubhuke ecula ndabva ndafunga tiri kuglendel
Yacinga sise Glendale. mai vachidzidzisa Umama efundisa. ini ndinonyanya kufarira kudzidziswa. Munandibvuyira umfundisi. Muchidzidzisa vana ava kuti shamwari inotsvakwa sei. Kufundisa abantwana ukuthi ichomi ikangelwa njani. Shamwari yekumotamba nayo kumubwira. Ichomi yokuvana nayo. Nobva vasvika vakudzidzisa kuti shamwari yekuwana kuti wakutsvaka mokuwana kugara neupenyu hwese. Vakadzidzisa ukangere ichomi yokuzohlala nayo. Ndakuchema Bongo uchimba ngati tinongona kwatsvaka shamwariya. Ndibvere musisi kakhulu ukuthi tawuzokangela nachomi. Iye takataura nezvayo. Yesu pesa tenda ngayo. Kuti ukaona kamukadzi kane karomo wachiva karomo. Kuti kaubone intombi nomlomo. Uchiramba hapane miromo mukuru chitakashata uko. Ungafuni unomlomo mukuru kuti aino. Ane muromo mukuru haatauri. Unomlomo mukuru akatedza. Asuya kane katsono. Kati lo nomlomo katitsono. Kuimba kwese kunobva kwapera. Kukura kwako kwako kunopera. Unobva wakapuwa mutemo kumba. Kuti ndiwe wega here unoimba. Kuti ngweyedwa nawo ukura. Asina varume vaimba vakamuta kuti tumeka. Kuti ngweyedwa ukura. Vamwe vakudzidziswa nokuprofita. Abanye bakano bakaprofeti nabafazi babo. Haleluya. Mubva mateerera dzidziso kana ichiitwa musumure. Faneke ndimamele kanifundiso. Rambai navo dzidziso iyoyo ndakaibata. Ifundiso yako ndibambire shala ndamudhara asingakaidi. Noba ndimudhara ndibambire. Ndakaibata ndimo ndakambva nanochidya shamwari. Namuna hamu ndaichidya nechomi. Haleluya. Darako basi. Iwe ndatopedza newe. Ndakabire nawo. Nokusingaperi amen. Zvakanaka kwa pano. Ipo pano patauya ipo pano patiri pano. Apa kunenda zize kuyo. Regai mari yayo zvairi. Yekani nive. Obasiya mje. Utatu obasiya mje. Vamadamombe. Alright, we are proof. Vaita zvakanaka. Iza hapa tatu. Haleluya. Chokwadi regai tipagadzirisa. Basi inongisi. Ndakazoramba kureva mai mjezvanza. Ndakona abanye besheba uma muje. Vakuti zvanzi mai madamombe. Basi ndikuti wanguma madamombe. Wona idambudziko rina vanhu. Kona ningxaki nabantu. Ava vakatenga motikara. Utatakanya kutenga imoti. Hatuchiri maoko kuti akazva vari kumboite. Asi kwabeni mazana kuti hayi uyenzenenhle kuti hayi akavheli ngoku. Nokuda kwei vakatenga motas. Kuti hayi akavheli ngoku kutenga imoti. Kana vatoitenga hamufani kutoitenga kana vatenga mota. Mufana kutongwana mazuva ekuzvida. Kuti mwari wangu wandiitira izvi. Haleluya. Zvino isu tese tinoziva kuti tinasongoseya yazo mukati menyimomo kuti pakati kwenu pano mwari kusenza masene mekwamai. Pakona abanye basebe Mwari kusenza masene mekwani. Mumwe akamupuwa muhondo. Abanye bazinikwe kazale mfazwe. Asi vakazoti mukana ndakuchinja titoreseni nange kuti madamombe. Watu nandito. Ndoya weshawo abantu vakaovasiya madamombe. Haleluya. Saka kwete ndikuzoti havasi kuita. Tiri kumasangano. Tiri kwatiri. Kana hamaendete zvinhu zvakanaka. Tiri kwakuzvifarira. Insomo zesibasezebeke masimvera asi kubhuya. Zvakanaka kwa pano. Tichivafarira vabhasiya vedu. Sibhuya rota tobhasiya wetu. Kotongofanira kuti tasanganawo pabhasi. Kuyafanira kuti sidhibene naye bhasi nestopini. Kana basi riri pabhasi zoti kakugepo ibhasi zoti variko mwanodaro. bakona abanye bayenza ngolahlobo. Haleluya. Zvinochirega yamunofananidza uri parapa umwe wataisa vanhu kupona. Mamerani omnye umfaneke omnye umzekeliso uyenza abanye bangakwazi kuphiliswa. Unogona kupona. Ungaphiliswa. Fanika varume vandanga vachikudzirwa nemweya pano. Bakona amadoda bebethetwa ngabo. Varume vavachapona. La madoda bazophiliswa. Navo vasiya makatadza nekupona muri pazambuko. Utataura kuteni ungazophiliswa nokuselapha. Nekuti nhau yacho ndeyenyota.
into elabo into kunganiwa fanika imini akuluwena eni makachenjera izvomumbo bata mupendero wegeno dzirababa kaushakanipiwe ubambe kukubhero ini ndigonzi 7 days handisviki ndiri patsime goreno muchanzi wanyota kusitozinganiwa goreno muchanzi wanyota chaizvo kutozinganiwa lonyana ivi muri mumakatarira tsime wena ujonga inetsime vavati hai ndichainzwa uzviti hai namuzoganiwa aona ujonga inamanzi haleluya haleluya vana ngavapunde nezita rajesu nokushakanipa seuchenjeri hwetsuro nokushakanipa kufana nomvundla kanoti kainda kunosunza usiti baye hamba yokhangela ukutya akatakura kanjumba kwako ebibereke inanzengxowa yakho ihamba umvundla kachigira vana vako isizisela abantwana bakho ekutya kusvika kwana afike kwanaye ari kusivhalira kube kunethile umlambo ugcwele iko akana vati yena akathandaza kanomufunga manomano uyacinga nje amacebo nawe yako ndiyakuti ndobira sei ingqondo yakhe ithi ndingawela njani ndabira nani ndingawuweliswa ngubani izvaaninaso yonke loo nto chayakuda kubira yena ufuna nje uthi awe sama wauya pano ufana nabanye beze apha sheshaaninayo yena akalancinga saka chiyambiyapa makuwa ukuthi yena inkozi asikupuna nokwayakuda pano ukuphiliswa qa haleluya haleluya kabuboye takalaka kuwa pano ndoichenjere nokushakanipa kwakhe anoona mukeno dzigaro ukubona i-crocodile iqama kana vati oqala kuhleka lokuti munhu mukuru ukaseka wakamutarira ukuthi umntu mdala uhleke iyanokubvunza kuti uri kusekei uzobuza kuti wena uhleka ndoni ujoke kasurabati kaphinda kahleka kaseka kuti muri vashoma wathi andimambala nina kuqama baba emanzini haleluya isu patakakura tairerwa nemaka nokuti kwezvimwe zvenhemaka especially sibe sikhula sibe sithetha kube uthetha imbali sezva ndikutara zvinhu zvokunyepa chaizvo wasinokutheka ngalo ndiyatonga wozukataura muka yacho nezvaitaurwa zvacho zvave zvokuti kauna kuqwalasela ndezinto zibe zithethwa pha vanhu zvavo vachenjere kuti abantu mabatakanipe haleluya vamwe vadhara ndovanga vakachenjera zakuti kunosumudza danda abanye abadala bebezitana kuphakamisa inkuni rokudziya muchando haachagoni ukuthi aphakamise noba inkuni yokuthi abase kakubandayo akakwazi saka aibva atuma emaduku kuti tibechikutaura ingano ebethuma abafana kuti hambani yokhangela inkuni izoze ndithethe imbali inkuni tichidziya moto siwota saka imwe muchifara kuti tonodzwa ngano nasekuru zvomukaene uni libe lizivuni ndouchenjeri waidi hawo izoba inotata pandikwenda kube kukuhlakanipa ndo zvatakakura tichiregera kuda kubasa sikhula tina singaye emsebenzini uchiti sekuru anosara nani sisithi hayi umalume uzisheka nobani haleluya handingaindi kubasa sekuru anosara nani asisozindiyokapange nanhasi sekuru vako waregera kuda kubasa tankulu ukuba ngafuni ukuthi uye nanhasi vanewe nangoku usenawe hamusiyani kana sekuru wako andihlukani kaloku nomalume haleluya haleluya zvinouya munhu adi kupikiswa uye anobva ati iwe wati mumakwenzumu iwe unongori wega vamwe vangu zvati vadetse otiti unganakobiza abanye bako ati kababize vadetse izvozvi ati kababize tiverengane sibalani haleluya haleluya hayi zvimwe anoziva kuti anokunda anomoki umntu oyazi kuti hayi siyoyisa sezvamaita pano maziva kuti isu
Wachono nianze kuti nina. Uko kujarusalema kuma usu. Ubaye Jerusalem ayima. Iko uko ndo batono ponera. Apo kuna sindo. Saka wamaina wanakunonoka. Abanye bengama wakame bato. Baka kama bakatira tufanzo zabo. Abe banukuzela inzi. Bachini bomba zino ponera. Ile kwende kula ndino noki. Wati ari munanzo fika ikakatani. Haleluya haleluya. Vanodetsana ipapo babizana ngoko na ngoko nyango kumeso kwacho kuchichisa kuti noba ubuso bako buyeikiza sura noti trobina ne panochisa ipapo umvuta wati ndizowela na apo kuyoikisa khona pakakaenda kune Libya ikase baba eNamibia ndinovasi yangu takachika pa boda rekupinda bafika pa boda yaseNamibia tunazikisai mataya ya afutendeni kusukuti mutafika kuchechi kwati kululani itaya zenu tanivunyela kuti ningene nizitini ya enkonzweni ndoba natenso ofeseri kata yangu adivisi ndajonga kuti tofesi ndati yamu andikoloni Mboseti baba matiri kata ateke kuvisa ndati singakukuluni kana tichidzinga panatidi kabe sigodhuza maba sigodhuza ivo vaidzi vanodzinga vakazotiti munotinamatirawo abo bebezika bazozidonda abanye chakazeka nacho. Haleluya haleluya amen. Suro anaona kuja itumukadza kanyanga haisi umfuda wabona kuti hayi ezilwana nemajirwana itsengi ukuti inoba nokuja kwayo haitizi inobate ichimenza haishafuni ibaba nje iginye kabe kanye ndozakafana Satani ufana nosatani kana akakubata hama yangu afambile isihlobo sam ari iye chaiye aye nguye nyani kwete mvuri wake uri kutiridzisa mero noti umthunzi wako lowo isikhalisayo akakubata iwe pachako satana wena ngokwakho nyango uri murume aboti mwaye wewe noba uyindoda uzoti maye uye uleti maye Turano cha itairai umfuda inatsoverenga zvakanaka manenze umutsa omhle ukwazi unibala kakuhle. Haleluya vaitaraini anoti ndotangere mukuverenga varume ngena kuikuna la mutsa wati ndiqaina yavanoti averenga ako zvanemiswa zvaibatane zvakanaka makamakaitarainira kadini vakanaka ndiverengi kana ndapedza kuverengai zvinoutazvakuverenga oini nevamwe vanhu ndizonibala mbantu nabantwana bam. Haleluya haleluya ipapo vanhu vaverenga nechinhu chisinganzwi ngoko nangoko vathetha nolimi bangaliva bona saka mutora nyangwe ndimi dzechiprofita dzinotaura zvisinganzwi iyonono ndibona nendimi zesiprofita zithetha ineni ingavakaliyo mwakarata ilibholibho vakanaka titi amuikopsinzetipo zvino yesu vanobva vaverengwa kuti vasanzwa kuti ari kuti umfunda yena vaibala ngotobe yena anobva ati kaposha pii karidza mutengese gomo chakatakatendedza haleluya haleluya mhiru kwanoti azepeshe urimazirema wateka wati chandakachida kuyambuka ndizitenge ndibekurindiwele. haleluya ndozvandakiti vana vamai mazuvano vakuru kuchechemadzibabasi kuchakubabatsira yakaziwana inobatsira iyonono ndiyenzenomama ukoza kwenyengodzo wati hayi tipene nenyengodzo iphilisayo ndobva ndashinga ndikadaunda kumba kwacho nonoti kwakadii ndati nalo ndaomera ndati mandiendinya ndiyobona tikujani ndokunoona baba vai vachaiziva iwe ndabona loti atasibe simazivi vakachenjera chenjera ushakanipire wangourute one hayi noko zinzwe zodwa zodwa nokuti kuvanopa matoto ehangaiwa ukuthi kunale langozi uye zangozi bayenika nokuti hangaiwa isaine mudzimai ungaitwa chikururulo ibaende chikururulo kubasa ini chikururulo aishuka numfazi kolokuenda numfazi ihoke isu hatipona vatu vakanaro tinazidi kutandazo unjalo isu tiri kuti baba ngaende kubasa tinazidi kutata makaye msebenzini makapangele imisava inogoniedzwa pasitesheni yebhara ena umama unezesebenekakota
kuri chikururo vanhu vachingopa vachitendera madziro chikururo kuti haino ikulu mutando kana chikururo yapera muchadyaka ukuti mutando kapera ufuna kudya munhu vakanaka kuva pano tinasubuye zvamubuye chechino haina yakafanana nayo tole nkonzo haina yenye ilingana nayo chechi yakasvimirira inkonzo izimelele ndosaka ndakaona murume mukuru asina kukwana ndabona nyidhodha ungati ingqondo phela akatesa bhaibheri panapa wena achidzidzisa ifake ibhaibheli ngahamba ifundisa achiti haleluya rugare ngaruve nemyo utole malube nani verekanai muone sechechi arekungwa kuti hayi zalani ndibe baninzi nokutabaselwandle nekamurume kakasungwa nendebvu verekanai muone sechechi arekungwa kunyiwe nendevu uku vasikana vari pana kuti ndombi zizo zibekwa ngaphambili ndopaona kasikana kasina mboenda kuchikoro apo ubone intombi ingafundanga kasamurira kachiti amen zvinomona zvapupu ngaaende kuchikoro makafunde kana aende kuchikoro kauye esikolweni kuti dzidziswe kuti vanotsvaka shamwari kuti tauzokangera umlingani wanga wainzwisisa ukwazi kumqonda kuti lo ndizokwazi kuhlala naye vakanaka kuva pano ndova ndavati mainiya hamuzivi ndati mama auyazi bhaibheri shoko ramwari rinotaura chiti ili zini lokatitoliteta mwari vakasika munhu nemufananidzo wanyu utikoadala ivo mwari ivo vakare yena ndovanoti munhu angagara ari oga utivati umntu akanako kuti ayedwa chimuitire muvaraidzi akamukwanira umlingani hapana kuti vavaraidzi pakazivaraidzi akamudini kwati umlingani haleluya haleluya zvinevo kavati chindivhurirai anobva akuvhurira panoti abrahama ena vakadzi vakati ndopaanoabrahama herewe wena nguabrahama na ndakuvhurirwa kazi nyangwe ndebvu ndavhurirwa panoti ndebvu dzaaroni akazonzwa mafuta endebvu achakavera mundebvu dzaaroni kwati wakavatenda nendebvu wacha hayi watanjizo indebvu saka imobva siya muchenje ndini vamuchenje dzaaroni wati wena uindebvu zako ndoaroni na ndebvu ndedzaaroni kuti ipaka muchenje but kodwa zikuweke negama lako haleluya bhaibheri shoko ramwari ili zikayo kana mune mutsvene ukaburuka iro pachanonosvinudzira uona ngoba uyatetela hatirindisi kwarisiri kutaura nezvako asi jikeleze kuti zvakanaka kuva pano dzinatubiye zvino zvakanaka nhaininatsuro umunandina zvamadire henyu kuti uwelini muchisvika pamusana pavamwe unyatela pezi kwabanye kwamangwana ngomzoke rwisi rwapera kuzara kuti hayi aiperelanga apelende kugcwala komlanga zvinogarwa anobva anyengo muzukuru wako kuti naye uti akangomuona achimwa mvura kaimfumenesisela amanzi zvinongodzi ndiye uya kuzotwa nguye lowo bekwela pezi kwetu saka muchiona mapostora yolona ndibona abapostora vanhu vanokuti vanhu vavakadzi besiti hayi ngabantu bafazi baninzi zvichikonzerwa nevemucheche yegungwa ibangeniswa ngahamba bebafazi baninzi haleluya saka muchiona kanzera vati kuglendel iye mabona lo kanze vasegrende akazoti auya akati wati waza wati ipostori herei ni postora nani na akati wati wati indoziya varume makwezi yayazi bona bathandazela majolweni nepazuva nepaelangeni vaine zvitsvuku vasinobezero zimbomvu izvi zvenyu izvi kuti ngohlobo lenu emuda zviziva kanti bendiyaziva kuti kune mhando yepostori yakadai kuko indi taura vakuseni yepostori zvinodangwechi ndiri kupfuura nchiona vanhu vaya
Haleluya. Na uyangu ili kuti atadzokera kumishati rwirei sitari kuti postori. Asisara tupa. Ima musonu haya. Aininga haba bantu bayibe ngafanelekaya. Chikanzirite chisiyane navanhu vaya. Masihlukane singafani naba bantu. Vemunondo. Aba batanaziya bacholowe. Ndilemwe gorera ndakamboshanyira mutungamiri wangu. Ndinonyaka ndipenda andwendera umkokeri wake. Akatsamirwa nomwe mwana shenze varamba kuenda mugomo. Ebekunzera nokuti aye akafuna kuone tabeni. Ndindairi botelwa varamba kuenda mugomo. Kuti aye akafuna kuenda tabeni. Ndikati mamushira kuneiteka kumona mati. Wapati makuyotandana. Ndikati zvinogara mugomo maenda neuyu. Ndandipaniye tabeni alomdano mwenzira. Pakamumva. Kuyakuno. Varume vakuru vakadzika kuti. Munodara mugomo neuyu. Abo mama badala noutano badala bahamba nokuti nihambe nomntana omncinci ngakaenda tabeni. Ndokutokuti vamakatana nako mwarafamba. Hayi no umntana sebeviwa. Haleluya, haleluya. Sababu kwa pano. Asi Yesu achinde mugomo. Alikodo Yesu esienda tabeni. Asire kuti vamuvadzidza aivavenga. Ibenga tetunondo asukanya nawe chiyakura. Patino yayo yakona. Anotutsaura. Uyakhetha. Kuti sive nechiremerera. Ukuthi ibe nehwema unonuya. Nanhasi kana chinamata. Sinatsukuva zvakatsaurika. Maibe into ikhethekileyo kakuhle. Nasi pano. Namhlanje silapha. Tauya kumtambo we. Size kulo msitho. Upaska. Lo msitho wePascha. Ndakambozwa kwabatira zvakanaka ika pabata. Ndibengizwa kuti ata eteka. Vachiti nyanga yeChristmas. Kutwanga bai Christmas. Asi kutoti Jesu atozvarwa musi iwoyo. Ndilondo kuti Yesu ngalamini. Asi mumusoro medu ngamupinde kuzvarwa kwaJesu. Engqondweni yethu makungene. Kunyangweni nawe kuti Jesu unorerwa pamuchinji kwako. Kuti noba uye. Haisi nawe kuti ukutomona nhasi pano. Asi mumusoro medu mupinde. Kuverwa kwaJesu. Ukubetera kwaeka Yesu Kristu. Saka mukasonzwa vatungamiri. Vabakokeri. Vorambidza kumwe kuimba. Havasi kuti haugoni. Asi kuti uri kuimba zvokumasowe. Uri kuimba rwerwa papungwe. Uzoba utula ezinye ngoma zezinye ndawo. Nudisu pungwe ke Adamu na Eva. Aigara kupikora ndono. Wekeni baba. Isu mumusoro medu kuchiona mwanakomana womunhu ari pamuchinji kwa. Tina engqondweni sibona unyana kaThixo ebethela emnqamlezweni. Pali mumfana watakambona kuzakani na bishop ari masigambuza ake. Shamutayira foni. Tona matanoka. Hayi ngokuthanda konke. Sinaiwe vanhu vese poko iwe unoda kumunamata wega. Ukona abantu maninzi bezoindawo zohlukene wena ukhonza wedwa. Apa mfana wacho izwi lake rakanaka rakakosa. Ilizwi lake lini. Muyumbichaya asi zvaimba nebatiri kama zvali yacho. Zvapesana kana tiri pano. Kasila pamutambo uno. Nomsitho. Sezwa ranhasi. Eminyaka namhlanje. Indawo yekuimba. Apo tona muchinjikwa. Apo zikuwa igazi emnqamlezweni. Haleluya, haleluya. Kuti kana tobva pano Tasisuka apa. tinobva tazambuko tinorwana. Ukuwezizo. Hatizodini neutsotsi. Azizoweli ngokushikashika. Asi mamashoko dei achinyorwa pasi. Amanye amazwi kufanele abhalwe phansi. Ndakarangana shoko rakatorwa nababishopi. Ndakhumbula ilizwi libethelwa noTata Bishop. Ndofunga i-2000. Ungathi ku-2000. Akati paunotambira ndo pane rufu rwako. Wathi apho dala khona kukufa kwakho. Panotambira munhu ndo pane rufu rwani. Apho dala khona ipapo pauri kutambira ndo pane rufu rwako. apho kukufa kwakho kukhoyo. Zvino Jesu Kristu wamuri kutaurisa kuti akarwa pamuchinjikwa. Lo Yesu Kristu ndithetha ngaye kuti ubethele emnqamlezweni. Pabasa raMwari nababa vake ndo pane rufu rwani. Umsebenzi kababa wakhe. Pane rufu rwako rwuri
papi wena kufa kwako kundawoni. Haleluya. Saka kuya kuno manje akudi butsotsi. Ukuzahamba akufuna ubutsotsi. Kana kushandisa church bekudanga church. Kusebenza inkonzo nje hayi inkonzo. Indishandile lokuthi banogona ere kodwa wada. Mayincede ndibone ukuthi wena usebenza. Lo sakamzana mwa mungana china matiri kwapha. Yelo lo ndibone Bali kusiza anakakulisa somla. Omnye akakwazi ukucimela uyavula amehlo. Akanaka kwapha. Tichaverenga bhuku yavaefeso chapter 5 ndotangira pa 1 verse naizvozvo ivai vateveri vamwakanwa. Haleluya. Haleluya. Kana shoko richiti naizvozvo Izisi linokungoko rinenge chinoitira kuti mashure mupane zvambataurika. kutenda kuti ikona inebetete ngasemva. Saka ndaitaura nemwe murume ndichiti Ndetela nenyendelo ndisiti mukaverenga mabasa apostora taifunde 1 verse 8 kukwamba Apostles 1 verse 8 iyo ndachibvunza paitamba imboiverenga mabasa apostora 1 verse 8 izenzo zamapostola 1 verse 8 ku ndimai izenzo zamapostola 1 verse 8 isu tose iko zvino chinamato chedu tinasonge ukukholwa kwethu chandaibvunza nemwe munhu ndikati ko chinamato ichi takamira kudzoka kwajesu but hayi silinde ukuza kwaKayesu. handiziyo kwavhosi yamuti basi ati takamira kudzoka kwajesu Uthi asilinde kwamuri kuona baba vamwete vanhu vakasimudza mafuleki mumwe akatakura mbiya yake hanzi takamira kudzoka kwajesu. omnye uthwale imbiza sithi asilinde ukuza kwaYesu Kristu. pamuri kuona mimhai muprofita achikurepai ari kumira kudzoka kwani apho mama ubone uprofita uyakurepa ulinde ukuza kwaKayesu. hayi nimudidere zvenyu. Sabelani. Haleluya. Muprofita achikubhadharisa imbudzi nemombe ari kumira kudzoka kwani Kalisa inkomo nebhokhwe kwajesu. elinde ukuza kwaKayesu. Kumirira here uku Ukumana nilindile na hola hlobo. ndakavafarira baba vatave nababa vamandeveri ndivanonzi baba nemuchifu vaya vakadzidza vaya Sa ndivuyela kuti utata ufundile wasechifu. vanonzi babani baba mutakara. Yes, ndakavafarira Ndivuyele. musi wandasangana vachiti baba ezuro ndakanozoshamisani kani makone pana mai vakabva kumagamutizo kwachimhanya asi vakava neputsu imwe chete vachiti kuti zvandanzi ndandaendwa nena muprofita kumagamutida andorepa hamuna kunge vamakamirira. Haleluya. Nauye kumirira kana kuri kumirira Jesu kune nzira dzako kuko inzira yakona. Ukiya mabasa avapostoli chapter 1 tinoda kunzwa mashoko ake kana ariye watakamirira. Wakamira Jesu wakamira pachikeni iye wakamira pasuweji. Amen. by 8 verse Makanyura zvimuchera muri apostoli. Arutoshandisa mupostoli anogara muchera. Abanye bayathuwa ke impostoli yahlala esitulweni. Kumirira Jesu sezvamutaura takamira kudzoka kwake nekuti bhaibheri roda kuti achadini hake uzokuza. by 8 verse. yes asi muchapiwa musoro simba toda musoro ngozi kuona munhu asina musoro haachisiri munhu Hloko ndawa xa ubona umuntu ongena inhloko ayingumi. nyango mai marota mwakachiti havachiti hamuna musoro vana vasingazvinofunga zvacho ukazale sithi awuna ngqondo awuna nhloko uzothi hayi uthetha ukuthi awuna uhlakanipha kakhulu. avashoko pa 1 verse kukwira kwajesu kudenga kukwira kwajesu kudenga kwete mumuti Yesu ezulwini not emthini. kukwira kwajesu kuyini ndokwatinongonza kuti akakwira kudenga neshoko ramwari asi kudzoka haana uyile ezulwini but kodwa zangabuya. takakokwa munyaradzo Sibesabiza vaprofita vanobva vati uyo zvinambomira
kwati hayi man vachitotaura munhu afa kuti ari kuti uyu tomuona esiketa isiti hayo mntu ufiyeni siyambona isu tira kwajesu kudenga takamira kuganga kwake iye jesu une shoko yena uyesu rake akataura iye nomamawani yena umulomo wake ndoshoko ratinoda ilo zifuna lona ipapa totikana takutaura sezvariri vamwani ngavatiainyana hamba zokuti munotukamo machechi hayi yatuka zingonzo isu tichitaura sezvariri thina sithetha ngohlobo lililo pa-8 verse yes asimuchapiwa simba asi nyarara ilo shoko rokuti asi uthi kodwa kwakuti pane zvaitwa ukwenza kuba nento yenziwe nyangokukuti munhu anotongonza asi noba ekoti umntu vaona kumbopara gosha yakadai kusitwa but kodwa zange ube Wangowanzi 4 years. enje wakupuwa 2 years uyizede unikwa iminyaka mizu asi pamhosva iyi but zvaoneka kuti ndo makore ose ndo mhosva yani kuti iminyaka mhosva inopa munhu 4 years asi wakupuwa 12 ukuthi itshala enikwa umuntu Asi. 12 years saka shoko rekuti asi munhu wazopupa afani kupurasirwa neshoko rekuti asi umntu wamangqina afuna lashekelwe lithi kodwa profita waprofita asi uprofeta eprofetile but kodwa uya zvakaprofitwa kunzi wofa akafa lo waprofeta anobata madzimba yana abanga nje amadonga endlu yakhe akati kuti ona vangu yedu kupenaka kuteneza ngathi abantwana bamuyike ilifa anobata madzimba yake abahamba amadonga endlu yakhe asi kodwa asimuchapiwa simba asimuchapiwa simba unikwa amandla kwanje yatangona wabvasiya mujeri kusumudza masimba noti amandla lawo okujima ujima alisilo simba ngawo la amandla asimuchapiwa simba unikwa amandla ilo maisimba lamusinei kuta lo mandla ungenawo mama ndoramanzi yomuprofita aende kumagautisi utala umprofeti masiye paeshatini chamuri kutera muprofita chino imwe hauna simba unokhweka ulandela umprofeti awuna amandla wena zvinoite jesu akuti asi uyesu nguye lo uthi uchapiwa simba uzonikwa amandla kana mbuya muchino uya pamusoro penyu kana mbuya muchino wa pamusoro penyu moya ungcwele mbuya muchina unokuti pamusoro pako uri wani asi pamusoro penyu uthi phezu kwenu ilirana pamusoro penyu saka muchionero richiwedzerwa yolo nowabanye bayengezele pani panzodi kwambiya panodi kwamucheka mtsuku panodi kwatsono panodi kwamazai zvinonopwanyira pamaradzenedzenzira wadini harisi isimba rokutsvaka amandla okukhangelawo lawo zvino ndinofara nandiyavuya kuti kunyange goriyati uthi noba nogoliathi raifamba richida kuhondo akamisa imilenze yakhe siye emfazweni nesimba namandla wakhe asi kamukomana ati kodwa umfana mncinci kapfupi zvako mfushane kaine nhava yako ebene ubhaka wakhe kanoti havakuru wathi bawo uyu mufilistiya asina kudzingiswa uyu uthi lo mfilistiya ongalukanga uyu wakasora hondo dzamwari uyu lo ebesilwa usola mupenyu lo ophilayo thixo ndoda kurwa naye funa ukulwa naye madzikoma akanoti uthi bake bathi heyi wena inda kumapai mashoma wasiyauko khawuhambe uyolusa izimfuno ezizishile abona mifungo wabona ingcinga yamadzikoma zabobhuti bakhe kuti ayiwa vana mufungo mupenyu abanazo ingcinga uthixo vani kuti kana vatarisa hondo voona rufu bona sabethi bathonge imfazo babone ukufa asi uyu unoti mupenyu bathi hayi ukhona ophila tinorwa naye munhu sizolwa naye aona mhinduro yemadzikoma abona impendulo yabobhuti bakhe wayebuza aona mhinduro idzi anobvunza zvoumwe waphinda wayebuza komnye uye andomuendesa kuna sauro wamuzisa kusawo saka muchinzwa vatunga michiti vana vesangana vanongoperera kumabranchi vanzwe zano rokupona bave amazi ophiliswa haleluya pano ndopazvino
akazipereka ukumana nurambaka shinga ifanira solo omele shintwa isano rinoya kuna Saulo fani izili anoti mukomana chende hapo Jehova achakurwira Yehova uzokulwela anisana kamuzo wabawira bishopa anoti ndichakurwira zange ndive vanoti mangari vachakunini tipo uzo ende vanotika vanobva asi mbwende dzakadzotodine chekare bantu kodwa ke apo vaika bengcangcazela amagwala yezo nomuna agara anoshanya kwakafamba usiku akaona chimwe chigutsa chakangoenzana nawo munere nobakabona ikuna umuntu wena nawe acha isiye kutya ayo into yokuyo nokuti isu shoko yatotaura kuti asi muchapuwa simba zokunikwa manja kana mweya mtsana uya pamusoro penyu panoya mweya phezu kwenu ndo simba ratiri kuda kuzokupa ngalo manja zifuna unakumangqina saka tisingakurudziri munhu kugara ari pamuprofita ezvanoita muprofita ese zvazvine nazvo nyangwe nezvinorira izvi kuti nobai zonke zimwewo ndoda kunzwa muprofita vaprofita vava vanoona here endikudzei muroyo anoona n'anga inoona haprakatapra anoona iwe pauri unoona nawe uyabona haleluya asi nawe haisiye kuona nawe ndekuti simba wapiwa yena simba unikiwe na zvauya pano wapiwa yena simba unikiwe na amandla ine ndakataisa kuti mwana zvapupuka nabva pano afani kutambura adzokera kuti umntwana amangqina xa isuka apha kufuneka ayosokola zvino mungosvika achipfuurira omnye soko egqitha ndinonzwa kuti minamati yangu yakafamba here kuti ndinzwa kuti imithandazo yami ibevakala na unoti uyaruda jombo neubhune mbudzi angati yafamba xa kukho mntu ufuna into yakhe iyenye into ayifuna anoti hayi wahambana uzoti awuhambanga ipapa muchava ipampo apho khona muchava zvapupu zvangu ndizoba amangqina wam mapiwa simba ndinikwa amandla haleluya vanechubeki South Africa haleluya haleluya munodzokera mine simba ndizokugoduka namandla idzi njuso dzatitaurwa dzichitokera kugungwa ime korai simba nikwa namandla musatora uvhasiya pano ndingatata ovhasiya musatora muprofita pano ndingatata uprofeta apa torai simba nikwa natata namandla hazvina kuti muchatenga haiteva kuti ndizokutenga hazvina kuti muchatenga zange kutiwa ndizokutenga zvanzi muchapiwa ndizokunikwa simba amandla yes zvapupu zvangu pajerusarema muchava zvapupu zvangu namakuwa simba pajerusarema jerusalemu nikwa amandla yes napajudhiya rose napajudhiya rose nasejudhiya konke yes napasamariya nasesamariya nokusukila kumugumo wesu kusvika kumagumo enyika uyoche upeleni kwehlabathi saka muchinzwa vamwe achiti ko chechi yenyu kuSouth Africa iriko iyo lona ndibva abaimba ibudza kuti haisi yedu ayo yedu ichechi yajesu ikonzo kayesu vekumozambiki ichechi yajesu mozambiki ikonzo kayesu haisi chechi yekuzimbabwe ikonzo yasezimbabwe haisi chechi yeSouth Africa ikonzo yasesouth ichechi yajesu ikonzo kayesu yanzi muchapiwa simba enokuti andizonikwa amandla saka mwachiti inga munofamba munosorofamba zvapupa kusugara mumba kufamba kurumba umba mangwena kukuhamba ivovo South Africa ende kuswaziland yoswaziland vagoenda zvapupa kufamba abaswazini basiye kwenye ndawo iwo mangwena ukuhamba tatakwenda musamirire kuti ovhasiya vatava naovhasiya vadamobe vachauya tohoenda kuswaziland imi mune simba toda kunzwa kuti takaenda nesirita vajesu amandla kayesu
5. Yes. 2 verse. Pambai murudo. Pambai murudo. Ambani wotando. Pawani verse. Yes. Lezo wewe wateveri bamwali. Yes. Sabana. Wanodikano. Sabana wanodikano. Sabanda na batandwa. Wateveri bamwali. Abana ndelo Yehova. Asisabana wanodikano. Ngabanda kunge ngabanda na batandwa ayo. Nokuli shoko. Ilizi. Lishenda kuna Yesu. Lizo kuya ku Yesu. Lazaro wabona. Lazaro wako. Binotiisha wa munoda. Lo wati ulo kutiko n'umutandayo. Arwa. Ai uyagula. Sabana wanodikano. Abantwana njengabantwana bathandwayo. Sabalaka kwa pano. Tirege kungochema. Singazishoko sikhala kokoko. Yosa kama mtizo ngangusisire gani kupata uraipa baba. Yona no mangithethe nenda. Kana shamu kaona baba wa chitina mati. Kandi kono tate sandaze. Muna matoa simu zona baba bishop. Muna matoa simu zona mbuya. Muna matoa simu zona mai. Kwa no mama no koko. Abasaba chizingirirwa. Abafane ko soloko nawe ulandelana nomnayi. Lokuthi bani ngokuthi bafanza manje. Yena zoba isikelela. Jino mzoma ya. Abanye zidala bathulile yena usasoloke landelana nokoke. Kana banovima bakambovima banosika. Mukanzala bali. Ndiyama sama. Membene yakho bizuku. Ukubona abanye bazingela ekabe beyinja ikhala bayazi hayi seyishiwo. Iwo wonke oshika ngokuthi musali wayita. Wena ubaleka usithi hayi noko iyafunya. Hapana. Saka kana baba wachitina mati. Unutana kwesta. Chini wako asina muna matu. Iwo kutenere. Wena umamele ukuzama. Wozu na matu wamune simba. Mtandazo wako unamandla. Wakuja mwenuza siya ndiya kumbo. Rota nchina matasogana. Naye utonoka zaka apume isenza nomtandazo njalo. Haleluya, haleluya. Saka naka kwa pano. Ruatano Ruatano shanja. Urubu wa mtibu ya urubu. Bazo msebenzi katika. Imu chiti sana do haleluya. Wena uzifunza. Rufaro pamuri. Utolo malibeni hati. Matimaya katupa amiri pameri pamwari. Wana batukiwe kutwa. Bakachenjera kalahi. Bashakanipe Ruatano Lopano zotaura mtisira. ndio kumchoma mfazi wako. Shino kwaya tata isaya. Ugoya twa Vita. Iyo tumfana nimeshirifu. Muna alamaku. watikani nike indaka ezebhekini wakho. Ezaleta ezwaka mneso bisanje vumushe mushe. Bakafika information. Chichano tiwa. Abasi kuti kufupika chete. Asimu musoro. Murumoyo ndakamfarira panaka twachi bakubasa achiti ndabya ndipese kuzopa maitsitsi. Ndomusoro nokutai. Usazoti kamunhu kafupi. Saka chona zvanu zvaigara ndosuma ndonere pishe. Wandonera kupi? Ukati apa. Asi waitoti nakune muri pasiporo. Washamwari achiri kudzikisa. Nakiwopa kunamata musadzikisira. Munyoro wenyu paridzi wenyu mukati wenyu. Vangeri wenyu ndewenyu mufundisi wenyu. Muzosiya ndewenyu. Haleluya, haleluya. Ivangeri shoko raMwari kupana kwenyu kunoita nyore. Fambai parudo. Ambani walutando. Kristo sasa wakakuda hivyo. Kristo sasa wakakuda hivyo. Akashipa na kuda kwedu. Akashipa na kuda
Sura kuti kana ni chiparatso. Utitani. Ngati paratso asi uyu alini. Batikodo no. Saka mchona vanhu vakanga vakachenjera sizo. Ari muzukuru wangu. Ino nzumwe anzi kudi musa wakapota pa muzukuru anzi chiri. Ha? Anzi kudi aiwa asungotanga kuti musa wakapota pa muzukuru. Anzi kuwanda. Yokuti uyu manje afa. Utwakeke kudhambe kusika umuchana makayenga pambili. Kuti kana sekuru achinja kuhondo. Kuti umalume wanyotangule siya emfazwe. Ili mainingi. Wena mama bani. Kunodetswa murume wenyushu. Kuzobiza umenu wako. Ndiyo ende ali mbele kwa sekuru. Uyo zobawa hamba ukongera tongo kutangulunga. Kana museo wova ukapfura ushu. Umukondo ka usiza uzotaba ina ukana. Sekuru wote utangulo ya malume ati ya. Ungwe kuanda uya. Utai ukuba maninzi ukuza. Utizame dife mna kufe mchana. Haleluya, haleluya. Amen. Ya mangwana mwe msukuru futu wadi. Ngomso mchana weza ndo ifanayo. Bakanaka kwa pano. Sino sukuru amaso onekana akachenjera so yali pano. Bachana aba bakwa kwa sekuru munofa. Kuzo kufa wera malume. Uyu muluma akachenjera ule. Ulindo de shakalipe anoza kunja tambi ya mari. Yeye yazi ndifumene andifanye kusa mari masoksi. Alifanya ndifake skausi. Yofana kuti maitsisi vanoona. Fake ndituma muti zimakahamba ikona lemali. Ati ushire. Haleluya. Andi mwanoti maoko awandira uku. Nibona baba voya baninzi hapo kunoku. Konsana ndivuni. Kunoku kwanza yangu ya ndikusenza toka. Andivuni nitahali. Ndio zapindurwa uku. Yangu kwa mdogo. Nipendra nondo enzi Tina ndushirini. Tahali nazo baba. Animniki maliongo. Zvakanaka kwa pano. Aso wangu mungabonero ndo pakatanga murumu hivyo. Apo mwana asaimbika kana chizamuna anga asina golukuruka muzvakuku. Muri mukatano. Tinoyenda sangana nashe. Apo tinoyenda. Iyo zvatikana imba kuna anotaka kubvumira ndimaitiki. Wakaenda wangotanga kuti mai wewe utaka kawuchwa mamo bana batere kuno utaka mama mama wengo uchichi hapo. Haleluya, haleluya. Kana kwa Paulo Tono rutaurwa kuti chifambe pauno hilo ndo kutaka kumba akutangika akazipa nokuda kwedu. Yes. Kutale sipo nesibaira kuna Mwari. Yes. Site bwemba munuluya. Haleluya. Kana sana roho munasipa. Hano baita wema munuluya. Uzobana vumba yeli mnandi. Sasene musene wapotera. Akusafani nokondo lo chigerayo. Uyu musukura haidi bahara. Udumjana akahambe. Ndo mweya akutera bana. Yo none ndibona abantu bali madimoni maninzi.
saka ushona murume nasari kutenga futi yekuvhima ubone indoda mukakusisina chaanongozwa musoro ndofanungwa nayo izilwanyana ziseko but kodwa ubone indoda chikufunga mari hasi muzukuru lento etheni icinga kuye hayi nguye ngumtshana lo kuleyo efamilini zvakanaka kuva pano ai ndinogona kutongozvitaura haleluya noumwe mudhara kumusha unoona akangodaidemo uri kunoteme chihanzi hakuvarerwa zvangu unovarerwa nedemo izvo pane zvikuti iwe wafani kusiyanemo nekuti ini ndakafana nemo awukwazi ukushiya izembe ngoba bakhona bafenge izembe zvakanaka kuva pano saka tichafanana here sizofana nalo lokuba imali ezikawusi haleluya haleluya mari ngaibve masokisi haleluya ezikawusi zvino kana kozozvo ame yes azimupombe nechina yose upombe nechina udokheteza upombe nechina ukukheteza nokungcola saka vanhu vari kuti haizipostora nochivaona kuchena ayopostora babaiyo iyo bhaibheri chiti upombe nechina yose kodwa ibhaibheri rinatiti ukungcola nombulo ncekeza andizamaita kubulawa ndizvo upombe nechina nokungcola chaita kuti munyime maitsitsimari inhawo yekuti yekupa sisitori lento yenza kuti wena ufihle imali ufuna ukuba nemali yokunika izvozvo bedzi nokaparamba yasidi noba ningayivuni niphika yiyo lona zvino bhaibheri shoko ramwari yati upombwe nechina ibhaibheri yose umbulo nokungcola konke kana kuchiva ngazitereke urimbo pakati penyu sezvinofanira vatsvene kuchiva ukumwenela ezokabvunza muri pamageja ndovhumana kuchiva ukati kuchiva chi zvinhu zvavanhu izvino zvavanhu kuti munhu anyatsoti tyo haadi kuti munhu atete nqowa haadi akafuna saka muchiona dzimwe rupodza ramai dzichidarikira munobvuma une mapodza angu iyandireva vana mapodza obereka kumunda uku chaizvo okungoti vana vangu nobvuma vanhu vamari nekuchiva vakadzi novanoshiva taura sezvo zviri vakanaka kuva pano nemwana mai zvimunza varume vanondinetsa vamboonei ndiwo wega here vaonei babone ndoni kuwe kuteni bathanda wena wedwa mapfekero babone izinto zakho nokumira iye zvino munonyango mubhazi vamwe mai ndakazoti sunga baba wake gode kuye ibasa kuba umsebenzi mkhulu yes nezvakaipa nakutaura noupenzi kumutaura patachitaura mokuti munonyangwe mumufundisi baba vari mufundisi vachakani
Kuti hayi go. Wambona go. Ukufuna go. Nangu mtumba wale zo sungaita. Kuti no bayi. Ulozo amashidi wetu ambomona. Mtumba iwo wao. Indoda inomzimba kangako hayi kwambona yena. Nyango wasina chigaro muchechi. Kuti no bayi ngenazo zinkundla enkonzweni. Mambona here baba baveti. Ibe nabona na utatu uwete. Ezi. Zimwazo ungazitawo. Ezinye azikwazi uthethetha. Ungangoti wete bana. Ungati uwete apha. Ukazoenda kwavanokudzwa. Kauye apho khona iphakanyiswa khona. Khona vakatitira ichaji paracha. Apho babona kakubafonisa amajoni. Vomuzwa sinodi. Apho uzobona khona kuti hey ha. Achiti kusajaja ungangona munhu wakuti mufundira kuti apho kaubona umbuya mthoba kuti hayi lo. Ndakafara mukomana musuna achidzidzisa kweyouth achiti. Ndimekavuya mufana weyouth. Vafundisi zvigaro ndazvonyisi. Asina kutendera mnakuda kusigara. But ndivuyere mamira kuti baba michigara ya baba chigara ya. Ndinde kuti wena chala. Nokuti muzwa muchanyara munzi apa pasi pechipai. Nyambiri zobane chikano. Ndiwote aukamane kuchali apa pakapa. Namwe babylonaro kuti musabanyire zvigaro zvechinyi. Ndikaifanire. Chamberi. Zvigaro izvi zvanga pamberi. Ukutenda president. Kuti bezida ngono kadira papiri. Kuti president kasanga chakadira shaishi. Kuti angamirepo. Kawe nabone bayezizo ikagere nale kubhulule ibone kugekwe mizo nguwe zo utatile. Saka kutaura kunodikwa. Vanhu kuti shoko riri kutaurwa. Riri kuvaka shoko gane sabiti. Ano tuliza chita chani. Ili zimalinde ufano mwaki. Chivakwa chichionekwa chokutaura kwa. Pasi zakiyo sikwazi kubonakala emntwini. Ndakamboti mwezuwa ndichiparidza ndikazoona mukanya atanga. Wati hayi umukanya ukalile ngo. Ndikati zvinoka ndikazoita zvamukanya chaizvo. Kana kokenza into yenza ingalunga lonto. Zvekuba into yokuba takatirwana ingalunga na. Nekuti ndivina vanikanya idza kuti nina ndizobanikeza zidoko zokuba pane vamwe vanhu vamukuti vane muyanchira havana kanye niti asaka vananegerwa nevi muchingoti musi here nani nisita auye here hayi lo akavelanga tiumbweka hayi lo zvino kana mukazoenda kuna vasika kusiri tonga kuti makona kauzokuya kwavanhu vangakwaziwa. Haleluya, haleluya. Taka munhu ngazida nokutaura kusimba upesi akayazi kuthetha ngokutenge nokulemera izo zisina kufanira nakupache chinono nachinemera nepana nobona abantu benikana ngamagama nasenkonzweni bathiyana amagama kunemera ukuthiyana vani vamwe akatomboza nditi hey manzei siyavisit omunye ubesithi hayi impahla yakho kanti kuvisit tiri pachechi sisekonzweni iro shoko richiti zviri nani kuonga ili zilo nani siri kubhetezi ndibvunzai ndine vhesi yandakaboverenga hayi ndine vhesi ndibendaifunga asi semutungamiri wangu ndafunga kuti inorevei ukokeri wangu kufanira unditsatsisele baba mungandibetsera kubata munamato wangu tiri pano tobazinautakazo wam tobvunzana zviendana neumwari sibuzane ezinto zihambelana nobukholwa ndinzwa mbomona udinzwako umntu mdala kangako kunemera ukukuthiyana akutenderwi shoko rati zvinotova nani kuonga kwakubhetele ukubulela vapevivesi yes nokuti munoziva kwazvo munoziva kwazvo yayazi hakuna
kuti Munhu unetsvina. kana netsvina umudhaka Kana unochiva. kana unochiva ayo mukwanelayo Ndezvona zvifananidzo. zvifananidzo nokuti izvi andazanini mifanekiso haadyi nhaka akazofumana kumukani ilifa akalifumana ndosaka ndaiti musunonoyo vavhangeri dzidzai kusungatai fundani ukubopa itai chokwadi mukaita muvhangeri asingasungitai vachaambudzika kani ngabe ndizobabo abavhangeri bangabopi itai izoba ingani shongoti haleluya semutipisi haleluya jesu wakadii ufana nosibonda zvakanaka kuva pano ibhaibheri shoko ramwari bhaibheri zikayehova makarasika nekuti moti ndivatete utandirakeaaba pamwe panakaanzi mvura yavatete vetutsi taanoti kudii utovulani vatete utodhaba wedu yafundisa avasi ibhaibheri shoko ramwari ibhaibheri iri zikati zvavakauya vatete gore rapera hanzvazive murumoni kwakasara kukaita rugare udhaba wako ngepesa usite komeni wako kuuza kwake unyagopereyo hamuna kutongwa mukanzwa mukavhumburudzwa nechuchi ibhaibheri shoko ramwari but ibhaibheri zikayehova riri kuti upombwe netsvina lithi umbulo nokungcola 6 verse. yes Akureka kuva nemunhu lokunyengera. nokunyengerai Nemashoko asina asina maturo mhaka yezvinhu izvi. nezvinhu izvi Sama pamwana kunouya kusamwa ukukumba kunouya pamusoro pemwanakomana okusateereka pezimonyana ukulahleka soi vanhu vamwari colocolo ndatora nguva yakakura uthathe ixesha lide takambotaura musuno tichiti maridzo vavaovhasiva muje sibezatela haichadi 2 hours haisafuni 2 hours zvakuda kuti chii chabatika kufanike kuve kuti intoni ibambekayo chabatika chekuti tsvina neupombwe hazvidiri ukuthi umbulo haudyi nhaka hazviite fumana ilifa kuuya kuno ndokunoponewa kuno apa ukona kuko apa kufana kana munhu auya kuno kumausu aona chechi uze apa haleluya rotika tadzokera ovhasiya unoita zvake munhu anovhasa kuti akazi sikodukire ovhasiya zvinhu zvavo chechi takanoidii uzoti hayi chechi takaidii uyu muprofita uyu maprofita arikuita naandakanzwa kuchechi anyadi naye amaprofeti baida naba ndibvere chechi takaiona ingozo ndiboni vakanaka kuva pano ndo zvatakati zvinobatika yolene siti tisangoti jesu akakura mugomo nevadzidzi vani singati uyesu wakwera abe nabafundi bake judhasi akanga asipo idazebengekho aingoperekedza kamufana uyu ebe nje ekhapha panikazonge zvakutaurwa muchirungu manje xa ithethwa ngesingesi ndo chinoitwa ndakasodinovhasiya muje tisesenamibia uyu arege ati kuteni lo ayeki lo handichizivi hangu asi ichi andiyazi chirungu chakutaurwa chache shiri esingesi azithetha yakumuchaqa chakunzi jesus climbing on top of the mountain ndagogudere kuti pongo top of the mountain ndakati wati indaba nakuti on top of the mountain kuti chirungu chimwe nechimwe hachidi kuti chahwindi choyapa chechi enye ungati trouble because of the troubles do inoda kukwira kombi uzama enokuthetha ngotombo lakhe ukubuza kuti indawo nilento haleluya zvino vanhu vanoda kuti zvinhu zvikangoswa muchirungu iyo papa dii tatichita chirungu kasi bezithetha ngekumtsha tende ino ingada inosvika uko vanhu vachiya kuzorwa chirungu vasingazoshokorani ramwari saka shoko ramwari rona kuti katariparidza pano chii kaishinyayo fange sibva kuti ubavendoni iye zvino shoko redu ratataura ragoriati tauza kuti vakomana vedu vemayuthi vakuza kuti youth yona kunyangwe maovhasiya edu utinobavovhasiya bedu kuti nekuti dhavheti unoziva kuti hondo ichi yaane makore vakuru vamwe vachiri navo
vachikoniwa abadala asi beziya nasi akumira ati mnandizokuba saka yuti wedu wanasi akuza kuti yazi ukuthi abadala kwaka thina abancinci sizokwaka urumuzwa yuti akashenge niyava yuti akagamuchira shoko la Jesu wengu vakuru vedu vakakoniwa zvakati asi isu utakudini tatabekoisakelo kwaka nhati akanakakawapano kunyangwe paine vanhu ndakafara ndichisvika kuHarare chinzonzi kune muvhangeri akambe akaenda kwana mutotira kwanani akaparidzirwa akanzwisisa akadzokuyarara kwakuti Dhavhidha anoti ini ndakushirwa kuti ushe hwaKristu Jesu umambo hwaMwari hwakanga hwakatorwa navaFiristia ini ndakubira ndidzose kunyanga inovareka ndidzose saka vedukana muchiparidza izvozvi inhava yekudzosa chechi into yokubuyisa inkonzo haisi yekuendesa ayo into yuti basa rayo ndine kudzosa yuti umsebenzi wayo wekubuyisa zvakatorwa anozvidini ezinto zibe kana wechidika asvika zvakatorwa zvinodii haleluya haleluya saka muchona nyangwe baba vachirodza vanoti mirirai vakomana havangoti kwasha wauya hai ukwenya nauze vototora vatisamumudzi right hayi unogara zvakanaka uzoti hai kawamboyoshara kamana vanoti mirirai vakomana vazoti vakomana kana vauya vanhu vachine pfungwa dzekuronga kuzakuti apa todini apa todini zvichiorwa zvakanaka kuva pano ndingatibhuye zvapupuwe zvakanaka kuva pano itinatibhuye ezita raJesu amen.
Church, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bakafara, hallelujah. Bakomore, hallelujah. Bakona, hallelujah. Basulungu, hallelujah. Katibere etikati kuna Satan. Yes. Disqualify total. Kutipano pa mtambo hautakozea. Sasa kwa coach kuenda kwa tesis. Papenja hautakuwa. Sasa Satan mpeni wako ngache. Aende kwa tesis. Mr. Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kati tene mongana na. Asikolele kusasa kwa mtani. Kubika ndo bashobika kuzapupu. Amen. Tokonge kwa mtu hapa. Kuno sese muzwa. Yonge iba hapa yaifumana. Hakuna chisiku. Aiko ile yunga Saka kwana zilipo. Zonge zikona. Hallelujah. Tene mshumi wa mali. Asikolele kwa mshumaye katika kwa mwenzi ngako tena. Okay. Walapo faze shukura mangana na. Tiko makasigelele ibizana mchanje. Ti zive ne mithi mumpenyi wenu. Ibe nenqambo ebonendethu. Titiko sakana. Isiyenzele kuhle. Hallelujah, hallelujah. Note. Baba. Siyabulela bawo. Mangana nyani. Usasa kwa namhlanje. Tipambe pamngani. Sime pamkothixo. Umfana wakanyanya. Sinokuvuya kuninzi. Watikula batipula mbele. Lo sizoko sibheka phambili. Bale chino chalula ukuthi ngothela mangana na. Konke into fanele ndiyibulela kusasa kwa namhlanje. 2017. 2017. Tichitaura fela zodaiti usati chilo ichashiti. Sibesithetha izolo sithi ungathi le nto ayizokuyenzeka. Ake chakamira se usatachiti. Noba kume njani ungasoze ukuthi hayi ayenzeka. Ati ngolona na ukubambe bangana. Mume mtungamiri wesiwa. Enye ndoda enye bini. Mtungamiri wemekereke. Nkokeli wenye nkonzo. Atitauri starake. Andizokuthetha igama lakhe. Akapinda muchifu. Singena paye chifu. Ndobva apinda muchifu. Naye wangena. Shanzi nekuti ndasvika kure chifu. Wati ngenxa ndinyathele umhlaba sechifu. Nokuti ndiri muranda womungani. Ndikusixaka sakathixo. Mvura haifani kunani. Imvula funeka inethe. Ndichabata basa. Ndizoyenza umsebenzi. Mvura yakatanga kunana nainokurwa kumakuseni. Imvula xa unetha nandiyalela ilizwi. Ngatitende mangwana nani. Masibele kusasa kwa namhlanje. Situation angasiko makuseni. Situation iweko nakuba kunetha. Iyo kanura kutora kuti pano pana mungani. Leyo situation iweko ibonisa ukuthi ikhona. Hallelujah, church of Jesus. Iyo kanura kukuta kuti pani muranda wamwana nopana mungani. Ukuthi hayi ngizongena njani. Ndikuti vatanga kusika pano nasi. Abo baqa ufika apha namhlanje. Kana tichaona pamusoro pekuzofwa. Asithetha into yokuthanjiswa nokuphakanyiswa. Kukuti kana church Uthi inkonzo ayivotelwe bishop. ayivotelwa ubishop. Bishop anokutswana mungani. Ubishop uyavuka noyehova. Asinene noba nelizwi. Hallelujah. Amen. Tinofarira vanhu vanofarira zviri kuitika. Vuyela abantu bavuyelayo le nto Nendangano zvakaperera pane zviri kuitika. ingqondo nayonke le nto bavuyele into eyenzekayo. Regai ndimbosimudza chairman wekuharare. Ndiphakamise uchairman waseharare kuti ive kuti uve ntoni. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ya ini
munandiveze lezininzi ngenxa yokuthi ufuna izinto zimbalwa ndiva ukuthi umzimba uthi ayino into yokuyenza nokwazi okanye nokuhlakanipha omnye unako ukuba nomzimba mkhulu engenanto ayaziyo ndive ukuthi bonke abafanele sisebenze. Amen. Haleluya. Anzira ngoshokolati izinto ezithi muma uneinazo tevtanga umzimba wona awunanto yokuyenza chimiro chako kana nesituation yauri uthixo akananto yokuyenza nesituation ane kuti urinherera kana kuti urikugara muutapwa ane kuti vaurikugara navo havasi kukutora semunhu ane nyama neropa asi kukutora semunhuwo akafanana naye vanotorwa semwana batata vati bafanisa kuti ungabantwana nomenhu wake zvori pane pachirayirwa vana nekutozakuza kuyala wabantwana hapana rukudzo rwemusiyano wekuti aizvoda kutaura namai akukunikwa imheko kukosa kuti kana kuti amai chimbotaurai nevana okanye umama vakateri nabantwana izvi zvandaona handina kuzvifarira mutaurire lento ndibonileya mai havana mukana wokupuhwa izvozvo umama hakana kutosha kunikwa. Haleluya. Situation yauri kana mwari vakuuya kwauri avanozokuza kuwe hakana kutosha vanokusimudza wakadaro kuzokuphakamisa ngounje. Esta akanga ari nhapwa uyesta yena besixaka akanga ari nherera yebengedhama mwari vakanga vasingatese unherera neutapwa bengakhethi ubungedhama vakangozomusimudza kuti iwe wamambokadzi wamphakamisa kunuba yena kumkanikazi mambokadzi aiteererwa kumkanikazi namambo kusvara ndogona kukupa hafu yeumambo hwangu ukumkani wati ndinako kukuhlulela pakusaponesa rudzi rwechebheri isemidlini akaita zvikanzi chikumbira manje patikautswene chese chaunenge wakumbira tinogona kukupa lento zokaifuna ndizokunika kuti anga ari mambo kumkanikazi ebeviwa Lazaro ndiye aive mupfupi pavanhu vese Lazaro aive mufutshane kuphezu kwabantu bonke dai aive mumukore wedu uyu aive ngokwexesha lethu ingadai ive nenikhiwe ebezoba ethiwe igama nekupfupika ngenxa yokuba mfutshane kwakhe right kuda maiti shoti kuda maiti shoti rinenge nani ivinozveyamaenda zvonge uchiti shoti kudaro usiti ushoti njani jesu kana kupinda mumba mako uyesu nokungena endlini yakho pinda mumba mashoti ebezongena endlini kakashoti usachemere chimiro chako ungakhali kana kusangano kwako vanokufungidzira kuti wakatendeuka nezuro okanye apo kana kusangano kwako vanokuti iwe hauna mate okanye abaimba yakona ukathandazi iwe kana uchiziva kuti hauna mate wena pawaona hauthandazi haugoni kukundwa kana najudhasi uthixo hayi akwazi ukuhlula akaita zvakaipa akayazi ukuthi le nto ayenzileyo phazamisile wakhala vanhu vakanzwa ukukhala bakhe kuchema khala phezulu kuti ndaparadza ropa risina ndava kuti ndichite igazi ringena chava ndopandaiti kana moparidza musazokanganwa kuti munogona kumuwana murume wewe apo ndibe nditera shumayo ndinavebona ehle kwenye ndava akatenda kuti ndatadza kuti abanye abafuna ukuthi bawonile pamukoti unotona imwe shasha iri mugemenzi uzobona yendoda inebegamende munopfekera chivinde here kana kuti munoti handinzango ndinebele isibindi okanye ukuthi hayi hakakwamnduzinqanda ibva mukuona mukabva panapa makadaro kauna kwemusuka vonjeya ukaona uchibva paungano wakadaro ausiva vanokuya mazimbe uzitakela utaona uchinyengetera zvakanaka asi ukusangana nezvakaipa uzoba utandaza ezinto zihleba ndikododibana ezinto ugopowanyange munamato wematoto unikwe noba umthandazo ugoitwa zvese zvinonzi zvingaitwe vakomana tinomboseka vakomana tina ziyahleka unenge uchingoona kuti munhu anotenda zvipi wosaenda kune zvaanotenda ubezobona sibona kuti umntu ukholwa kweziphi izinto tsvaga zvinotenda munhu mupe zvaanotenda nekuti ukasamupa zvaanotenda unotemwa nemusoro umntu kamnike ezinto ekholwa kuzo irere
uchinzi aramba zvakati uzoba usiya hamba usiti akavumi into kuti kune ithile vasingade chokwadi. vangona vaimbi vangafuni inyani Haleluya. Asi unozviziva kuti kana zvairikidzana ikokoko but kodwa yazi ukuthi xa efumene kunzima uzobuya mataura zvakanaka. mthetho kakuhle Sandikuedza kuti zama ukuthi kunyange anoti ini kuti ndakatadzira Mwari ndonile Mwari pamkolo havane naizvozvo kana thixo wadzoka paipa. hapana xesha Kunyange vakachimamata chechino kwazafika mumabasa nomukuita omnye mhlawumbi kana mwoyo wako ukadzoka nhasi pamberi paMwari inhliziyo yakho xa yathi fanana nemwana murasiki ufana nomnyana welahleko anonzi apengenuka panjere kuti dzake wavuleka engqondweni akati ndakudzokera wathi uzokuyela endlini kabawo wam baba vakamutsvoda vakamugamuchira utata ekamkhota vakamupfekedza nenguo dzakanaka wamnxibisa waimfanira taipiwa unokufanisa Mwari vane karekta yakadii ibebenza kuti unenge wakambotadza unoshinabaonilo yayaziweka unotaurirai ndikati ndilo ndati kuti hakuna chinhu chaunotadza ayikho into ewonileyo ungaona chongonyungudika nekuda kwetime ipere nje zvazvane 2 years ngoba kuti hayi zvazvane gore rimwe chete zvazvane mwedzi iwe usina kubvuma pamberi paMwari kuti mwana wangu ndakakutadzirai zvakachengetwa uzosongola Haleluya. Munhu wese akatadzira Mwari wake kuti anakirwe nemusangano uno adzoke pamberi paMwari bishop pamberi pevanhu vekwako adzoka pamberi paMwari wako Mwari wako ane nyasha anokuregere uzoxolela dai vari vanhu ndo vavaisha aboyika ngoba umntu akaxoleli Haleluya. Panapa apha kunotaka uya kubasa iri handiti size kunalo msebenzi toda kuti timbodzidza sifuna sifunde pane chimwe chinhu chatinoona chinoshayikwa kukho into esibona iswelekayo kwedu ekuphileni kwethu pane zvinhu zvese zvatinoita kuzo zonke izinto siziyenzayo tinoratidza kuti tine chinhu chatinoshayiwa ibonisa kuti ikho nento siyiswelayo masikati ano lesi sizoti apha emini namhlanje muranda waMwari sinesicaka sakathixo nedhemaneya vari pakati pedu uMadam Mandeya ulapha phakathi kwethu vane chidzidzo chavainacho unemfundo anayo chatavakumbira nesimcele yona kuti timboropafadzwa nacho kuti sisikelele ngayo isi tinofara kunyange tisati tachinzwa thina siyavuya noba singakayiva vanofara neni zvinoita ndezvekuti Mwari akati anaise mvura opa vanhu chikafu uthixo kaena kunetisa imvura vanhu vofamba nechikafu chedumbu kuramba chemweya abanye bakhona bafuni ukutya kwesusu bangafuni kwekomoya takuti apulaya nzara ikokana siyaaplayisha ke ngokulamba Mwari venga vachati zviri nani vanhu vagare vari munzara nekuti kana vari munzara uthixo ezoti hayi kubhete bahlala abantu balambile vanoteerera umntu kaelauyamamela anoteerera kaye umntu esokolo uyamamela munhu anotambudzika umntu osokolayo anoteerera zvese uyamamela konke zvese hakuna hani kirike uyamamela konke nyange wari kuti master akataura zvisirizvo noba kuzoti hayi angathetha into ingekoyo akatariswa chinzi osekere kaye umjongile kudala anotaura ngano zvaari kumbotaura zvine ayingekho into ayithethileyo asine kunyengerera alikodwa abantu bokucenga zveiso hatiri kuti Mwari vative dzimwe zvinhu thina asifuna ukuthi tinoti Mwari vawane vavedzwe nekuziva kwedu kuti ndo vatinonamata uthixo yakafuneka kuti nguye simkhonzayo simthandazayo. Haleluya. Kana ningirozi kudenga nengilozi ezulwini munoziva pane secret iripo pachinamata niyazo iko nesikiriti yekukhonzeni kwethu ngirozi yezvapupu inofanira kutichengeta ingilozi yamangqina inofaneka isikhusele. Haleluya. Right. Ndikarambe ndichipfuurira nasoloko ndigqita bhekabambe ndoda kuti timboita chorus sifune nje ichorus ndoziva kuti magara nguva yakareba ndiyayazi ndihleli phansi ixesha lide imboita ichorus enzani ichorus Sarura moyo wangu ndinachikoroverwa zvino imbochengeta pane kudamvumisa uya Yes,
right takamira kudaro baba vachakamira vanama tikomborerwe tinzwe kuropafadzwa tinzwe kubatwa neshoko ramangwanani ano amen. Haleluya. Muzita renyu baba ndiri mwanakomana ndiri mweya mutsvene tinoda kukutendai zviro kwazvo iye muridzi wezvinhu zvose makatida zviro kwazvo Mwari mukatipa mwanakomana wenyu iye mumwe chete woga wakabereka woga nekuda kweropa rake rakaderwa pamuchinjikwa takawanirwa mumwe mukanazve kuti tive pedyo nemi baba nokuda kwaizvo titendwa makanaka ndinonyengetera tendwa kumusarasara kuti uyu mukana ngaurege kuchipfuura baba ndiri kunamata kuti uyu mukana ngaunotizorera pedyo nemi baba tiponeswe uyai mutsvene wakanaka kwenomangwana nalo robafadzai tendwa kumusarasara pemberi pedu nyasha dzenyu Kristu Jesu dzamakachinjira pamuchinjikwa ndinonyengeterani kukumbira mutsvene wakatendeka ngatiringane mukati mefairasi muzita renyu baba ndere mwanakomana ndere mweya mutsvene kudzamara nekusingaperi amen. Tinotenda Mwari vatibatsire tipfuurire mberi. Siyabulenga kuti kwa makasincedezi bheke pamberi. Haleluya. Chimwe chinhu ndechekuti zvinhu zvatinoita izvi kune inonzi informal kunoita informal isina system inoingena system kozouya nani formal kube nenye ndokuta nani formal ndikati ndo yaitwa naJesu hiyo ndebesenza noYesu Kristu kozouya formal kube formal zvinenge zviri technical zvekuti neminamato yacho inenge yakanyorwa nemitandazvo zvaibhaliwe yakanyorwa neprogram dzibhaliwe asi regai nditi handiti farai kana muchida kupostori vuyarikanisira kuipostori dzimwe nguva munowana zvimwe zviri nani formal amanye amaxesha zizobona ezinye zinto ziyinani formal mandizwawo zvakanaka ndizvekafena mukasagamuchira zviri nani formal pachipostori tatingamamukela izinto ziri nani formal kuyezipostora muchida kuti zvive kumwe kuva formal hakuzoponesa ezinye ndinokuba formal hakuzozikwazi kunceda ndo zviri kwese kwese uko kwamunonzwa ndolona ndibona kuzinye ndawo ndisiva munamato wakanyorwa mtandazo wabhaliwe pasi nei zvese zvakanyorwa zibhaliwe zonke zinto zibhaliwe zvavanoti ma-ritual prayers abaye bati ritual prayers hauna chaungatiwe pane chimwe pane rumu yechimwe chikazofemerwa naMwari kuti pakati peungano ukuthi inako ukuthi chikafemerwa naMwari achimukana wekuitwa nekuti pane zvakatonyorwa kare kuti ndo zvinofanira kuti zvive zviitwe zvondiri kuti yedu inanifomaadzandataura ndo yaitwa naJesu ini munoda ipi ini munoda ipi saka ndo yatiri kuita iyo lesiyenza yona saka kana uri munani formal kaungunani formal chirega kuti koizvo zvazvizva nditi unongounga muzi unongoimwe kuenda pane chikonzero chacho chatiri kuita ukona isizathu siyenzera sona ndo zuva rekupedzisira nhasi imini yokugqibela namhlanje kuti tiri kuenda ukuthi sizokuhamba ti iriko kana uphunga kana anoti ndine BP mapiritsi angu munya wako wakasiya iriko nobaba ne-BP okukutya kwako ukushile kukona. Haleluya. But ini pane zvimwe zvatinombotambudzika munoziva here kuti gogo vane shuga ndiyayazi kuti ugogo yena uneswekile munoziva kuti vane nguva yavo yekunwa mapiritsi avo ndiyayazi unepesha rako avanonwa vadya chikafu ezazityayo ndikutaure imwe secret yeupenyu hwavo ndeyekuti ndingateta isikirita yobombake iti kana mukapinda pamusanyo pamuzivo kandi ngena ixesha lokuzila ivo vanopindawo uyazila naye havatomboti ukavabvunza nezvemapiritsi kana nezvekuti zvavakakanganisa chavanoziva ndopaunoona kushanda kwenanifoma apokuona kusebenza kwenanifoma apo
iwe manje nekunzwisisisa wena ngokuqonda kwakho ukati ushitedzere unofa awuna kukulandela ngoba uzokufa azvisi zvako ayizo hauna zakho kusvipa kuna mwari awuna kuzinikela whatever ngokuthi zvaitika ini ndiri kunzwisisa ungayenzeka njani Then Mwari uyayiqonda le nto yenziwayo. haleluya asi ndikuti azviteedzerwi itoita kuzvoja ndithi xa uyenze ngosiqhelo nemukana uno manje nelithuba tikupfuurira mberi nenanifoma bekananifoma haina system ayina system kungofemerwa zviri kufanira kuitwa ukunikwa ngekwako ukuthi masenze ibheke ngaphi. haleluya ya programu ingavepo zvayo amakhona haisiri fixed yekuti kati ayoyinto ngati ndingatoiremekedza kudarika vanhu vanofaniremekedzwa kaitilaini kudarika vanhu zvokuti munhu akasvika achiti umuntu kaifa kuzita takanonga zvakati asi pane munhu ari kutambudzika apo nevango zvakati toti pari zvino tichiri kuita zvakati tinasiti sisalinda senze into ithile kusvikira uyo anyango akarasikirwa neupenyu nyango akarebarangasweleka thina sithi ndopatinodira nanifomo anofomoinoatiremekedza zviri kukosha panguva ipi kuti tinobalulekisa into ibaleka ngawe xesha. nani other than nguye lo ndithetha ngaye lo mama. vachingonopedza ugqiba kwakhe kana mapedza mobva makadhimanda ndokeni kuchaiko xa ugqibile udibane nengoma ndekeni uyenzele wena. Sasa kwa namhlanje ndiyabulela kakhulu kutanga ndichikudzaiwo sekuru achi wekutanga nesangano rino kuti tive tichikomborerwa nhasi tinati sibe sisikelo namhlanje utungamiri hwese hwana baba usvika mukomana kumisiranichiti haleluya kuna mbuya bhishopu watinawo pano sinaye amai neutungamiri wese hwana mai kusvika pamusikana wekugumisiranichiti haleluya kana tichitondera pamashure apo takambokurukura nenyaya dzeself-respect, self-discipline, forgiveness. Takakurukura zvakati wandei nezveunhu zvekutsvaga shamwari. Saka nhasi unoyu toda kuti tikurukure nenyaya yekuzviwaka unhu hwako. Zvatakambodzidza pamashure zvinoenderana zvakare. Zvinopindirana kuti uwake munhu unenge uine self respect, uine dignity yako, uine unhu hwako. Saka tinoita sei kuti tiwake unhu hwakanaka, unoremekedzwa, unotambirwa, whether mumhuri kana kubasa kana ndekuri kwaunogara, kuti uite unhu unotambirwa ikoko. Tinotanga nekuita sei kuti tivake unhu ihwohwo. Ndo ma-stages atinoda kutarisa nhasi. Ma-stages aya haasiri ekupedzesera. Zvakawanda zvinoitwa kuti munhu awakike. Kubvira paanozvarwa ari mwana mudiki, kuchengetedzwa kwaanoitwa nekurayirwa kwaanoitwa zvinenge zvichibatsirana kuwaka munhu. Saka tiri kuti isusu we want to build a positive self-image. Handiti
hunhu hunotambirika, ubuntu bukwazi hunowakika, bukwazi kuwakeka, uchizviwaka iwe pachako. unozizaka ngokwako. Tine nhano dzatinotora pakuwaka kwemunhu, kuzviwaka wega pachako. wena ngokwako. Chekutanga haufaniri kuzvikompeya neumwe munhu, Into yokuzimisela ufanele kuzilinganise nomunye kuti umuntu. ndingakati ko inini naiye zvakamira sei. Haufaniri kuzvikompeya, Ufanele kuzikompetisa wena. unozvikompeya wega pachako. Wena yazikompetisa Kuti ngokwako. zvandiri inini izvi Kuti ndo zvandiri ndije. kuda here, ndosiya zvakadaro here, Ndishiye kana kuti ndijena. ndovakurudza zvipfuure pazviri papa pakunaka. Ukuthi ndibe umuntu right. Unofanira kuona kuti chii chaunokwanisisa kuita, wochiita ichocho kuti chikubhenefite mangwana, chigokuwandudza. Handitika munhu wese ane chipo Wonke umuntu uneziphiwo asinikiweyo. saka tarise kuti chandiri kufarira chaizvo Ndinoti ndechakati ndimifuyela kakhulu. ndinochigona kuchiita Uyakwazi kuti kuyenza. chigondivandudza mangwana. Ukwenzela ukwazi kuyandiseka kwangomso. Unofanira kuvaka upenyu huri positive all round, Fanele wakhe ubomu positive right all around. nekuti upenyu hwakawakwa Ubomu kwakiwe nemapfihwa 6, ukuthi nabanye 6 mapfihwa matanhatu kuti anowaka nezinto upenyu hwako. zi6 ezinto ezingakwazi ukuchaza ubaba. Chekutanga ifamily. Into yokuqala ifamily. Mwana kana achikura ari mufamily, Umntana xa ekhula anozonoita family yake abva mufamily yake. uzoba nefamily Saka yakhe the esuka nefamily. first thing ifamily. Into yokuqala ifamily. Uchiwaka munhu chekutanga zvinotangira pafamily, Usiyaka umuntu uqala ifamily. then spiritual. Ubeko Kuti spiritual. family inoenda kuchechi here, inonamata here, inozwa Mwari nekuremekedza Mwari here. Na uthixo lokumthobela. Kozouya pfungwa mental, zviri mupfungwa mako. Engqondo izinto ezisengqondweni yakho. Kozouya social, kuwadzana kwaunoita nevamwe vanhu kuchechi kana okanye kumunhu. ukuvana ngabanye abantu enkonzweni kanye esikolweni kanye phi. Kozoti physical, your own body. Wena umzimba wakho physically. Yeah. And then financial, kana wamunhu akuzvisevenzera. Into idibene nemali xa ungumntu Saka uzisebenzelayo. unofanira kubhalansa mapfihwa iwa yatataura. Uzame uxase Kuti uwake munhu wako zonke unoendeka. ukwazi ukuba nokwenza ukubheka phambili. Unofanira kudzidzira kufara from within. Kufanele uzame uzivuyisa kusuka ngaphakathi. Tambotaura nyaya yekuti unogona kunge uine chipo chako, handiti? Nezithetha zithi mhlawumbi Chipo naso siphiwo sakho. unopuhwa naMwari, chinozvarwa, it's inborn. Uyazalwa unesiphiwo Chinozvarwa naso. chirimo, iwe farira chipo ichocho Wena ugochikudza kawuvileleza siphiwo nokuchiwandudza. sakho ukwazi usikhulisa nosiyandisa. You are motivated from within. Ukwazi ukumotiveteka nawe. Zvaunozvitaurira iwe kuti ndini ndinogona kudai, unozviita Ezinto zvikakumirira. zithetela wena ukuthi mna Zvikakuwandudza iwewe. zingakuyandisa wena ngokwakho. Saka unofanira kuluka your best all the time. Ufanele uzame ukuziyenza ukuthi ndim lo. Nezuro taitaurirwa pano naElder MJ nyaya yehusmart. Sibe sithetha noutata Ikadzokororwa zvakare kuti nyaya yehusmart. yapindwa. Zvapupu mapostori ari smart. Ayona yamangqina sisibahle. Unogara wakashambidzika. Usoloko uhlale ucocekile. Uri munhu anoonekera, Ube ngumntu asingashoreki, anozvichengetedza, kunonzi kuita sei? You take care of yourself, handiti? wena ufanele uzijonge ngokwakho. Dressing yako tayambotaurwa pano. kwakho ebeyikuthethile. Haufaniri kungowana kana nhumbi dzinodhura sterekitesi hatidziwani dzinodhura. Ayikwazi ukuba njeni Vashoma idzo dzauinadzo ngadzichene, dzive but ezimbalwa dzakashambidzika. unazo mazime zina zivasiwe Handiti. ziclean. Ngativerengei mabhuks anotivaka nemhuri dzedu. Sifunde incwadi eziyaka Kuti mabhuku kana kutsvaga literature yeviolence
inoencourage amadrugs kuwana literature dzatinotsvaga mumba zvinhu zvatinounza mumba matv yatinotarisa ngavawanikwe ari anowaka iwe nemhuri yako zvinhu zvaanotsvaga ngazvive zviri positive zvekuti kana mwana akabata magazini yauri kuverenga anofanira kuita zvimwe zvinhu zvakuona imomo zvichimuwaka magazini uzoba uifunda wena ingamuncedisa naye haufaniri kugarira pfungwa farira kuita chimwe chinhu chinyowani either every week or every month uchitraya chabudirira wobva wachiwandudza ichokwete kugarira pfungwa kuti zvandinazvo zvakakwana urikutodzvinyirira Mwari nekuti Mwari anenge akakupa chipo chaunofanira kuwandudza iwewe unofanira kusevanzi mubhedha wako uyu chisina mbamba ira toda kuona neruoko rwembamba ira chipfusira ndima yenyimo itoda kuona neruoko rwenyimo kana makohwa ipapo bhageti rotengeswa zvonzi huku yako iyo kana mbudzi yako iyo iwakarima you are motivating mwana kuti aite wakutotanga kuseva handiti krismasi ikauya ukatengesa huku dzako 3-4 matenesi kwabhata unoona here kuti zvinobvira kupi zvinobvira kumba uri mudiki uchiziva kuti ndikasenza zvakati mama wachandichengetera mbudzi yangu ndichaita mbudzi dzangu 2 ndichatenga chakati changu already hausati wakubasa but wakutoita pfungwa dzekuzviwaka nekuzviriwaka uchita financial saka maabilities ako usagarire pfungwa usagarire simba raunopwana Mwari hausi chirema une maso mairi nzeve mbiri maoko mairi makumbo mairi you are able-bodied saka unofanira kuita something for yourself. And you always don't guarantee demand a smile panel. Kagaro you smile na uko chembera ne ukasika. Unogara uri munhu akafara zvako zvese zvinenge zvakangonaka. Kana uchitaura ikona kuigaviga maziso kunge tsotsi. Tarisa munhu maziso. Mamukasei, warasei kumba, wakamutarisa, smile handiti. Saka, zvinhu zvakanakisa izvo zvinoti ukagona kusmaila. Ukatarisa munhu mumaziso uchitaura naye, uri kudisplaya honesty. Unofanira kuita a good listener, kuteerera mumwe munhu akauya, kuteerera mupe time yekuti ataure zvaari kutaura teerera be a good listener so that you think things through uchimubatsira neproblem and then muvhocabulary mako ngamuite word rekuti thank you. Mawords for you anokuita kuti ugare upenyu hwako huri hunonakidza, huri hunowandudzika, huri hunowadzana zvakanaka nevamwe. Kusmaila, kunatsotarisa maziso straight, kuteerera nekuleno kuti thank you. There's nothing wrong with a thank you. Thank you na sorry mawedzi wayo. Anaita kuti upenyu hwako ugare zvakanaka. Anditiya unofanira kuavoida zvinhu zvinoputsa, zvinhu zvinoshatirisa vamwe, zvinogumura vamwe. Siyana nazvo nekuti iwe haudewo kugumura. Taura nyaya yekuzviwaka, self image yako yakanaka. Haikuna kuzezwa nevanhu kuti ukaonekwa munhu anochinja nzira vanhu ngavafarire kuwadzana newe. Handiti
vanhu ngavafarire kuspenda time newe. Abantu mabavuyele ukuba nethuba nawe. Iwe ukaonawo vanhu vasiri positive wasingawani siyana nawo usaita ushamwari nawo. Takataura nekutsvaga shamwari, toda shamwari dzinowaka. Kaube nechomi yakawo. Saka you must surround yourself with positive people. Anenge udibane nabo ube nabantu bakhasayo positive. Pane inonzi self-regulation. Kuzvipa mutemo. Self-regulation inokuzivika umthetho. Asi ma-regulations emumabhuku aya ekulo aya. Ayo yemthetho leyo isencwadini. Self-regulation ndeyekuti mwana akurira mumhuri yakanaka inonamata. Anoziva zvakaipa nezvakanaka. Anozvitrena mwana kuti zvakaipa handiite, zvakanaka ndichaita. Self-regulation iyo. Tikunzwanana here? Iwe unoziva kuti kuba kwakaipa. Unonamata bhaibheri rinoti handiko. Saka kuzvirambidza waunoita wega kuba iwewe. Self-regulation iyo. And for the positive image yauri pauriwe. Saka self-regulation unoicontrola iwewe. Unoidirecta iwewe. Imwe self-regulation iri inborn. Inonzi iri intrinsic motivated. Iri within. And mwana akabata mota anotsva next time akuzvipa ega mutemo kuti mukona unotangira self-regulation yacho zvinenge zviri born. Kweta zvimwe zvekuti munozodzidza kuti zvazviitwa izvi zvinoitwa zvakafanana nemumabasa. Kune maprocesses nemachinery inobasa. Inonzi izvi zvinoitwa izvazviitwi pamushini kana kukumikisa machemicals izvi zvinoitwa izvazviitwe. Wadzidza handitika ndo inonzi self-regulated learning handitika. Self-determination ndochimwe chinotibatsira kuwaka unhu hwako. Kuti ukafunga kuita chinhu you do it to the last. Kana chisabudirira zvaunoda you try again. Don't give up. Munhu akasikwa aine pfungwa inoda competence. Kana kuri kubasa zvinonzi munhu yari competent. Are you competent enough to hold this post? Saka human mind, there is that need ye competence. Because competence inotomotivate kuti tirambe tichida kukura. Tichizviumba. Tichidependa neenvironment yatinenge tiri. Saka my environment anosupporta intrinsic motivation akaita sei. Tambotaura kuti zvinobvira kufamily ari mwana. Saka relatedness yako nemhuri, kama wako nemhuri unenge uchimusupporta. Increasing sense of competence. Kana paunokura vana chaivo varikukiresha nditi vanomhanyisana bhora vachimhanyisana incompetence. Vanopractiza competence kuti undokukurira bhora undokukurira rugby itori competence iyoyo. How do we get this in intrinsic motivation? Because pane ma-controlling rewards, ma-rewards anoitwa. And ma-rewards anotangira kumba. Mwana akaita zvakanaka mukati waita zvakanaka. Akagona kutakura kapa achiudza pauri ari kutanga kufamba. Muchikombera waita zvakanaka. Yamotivating handiti inside. Hallelujah! Hallelujah! Zvimwe zvinomotivate
kumotivate nekuti kana uri kubasa une madeadlines aunofanira kumita. Ezinye zinokukona ezinokukumisela kuti kufanele ufika nenzendo To prove your competence, you must meet these deadlines. Matasi anenge wapuwa iwewe, you must be able to be self-determined to meet my deadlines. Kwete ngoshanda kwekuti because ndiri under surveillance pane munhu ari kunditarisa kana kuti pane ari kundiperetena ukasadai so uri kubuda basa wanipa unongofarira kuita basa rako. Saka pane ma-functions, ma-sub-functions e-self-regulation. Ma-functions ndeyekuti unoseta ma-standards. Basa rega rega rine ma-standards, a certain level of standard inofanira kumita. And kuti we competent enough, meet that standard. Self-observation. Unotarisa iwewe kuti pabasa pandiri apa ndikuita nemazvere zvinoenderana nejob description yangu kuita mastandards anodiwa here. Koita inonzi self-monitoring. Observe yourself. You monitor yourself. Self-instruction, you instruct yourself. Even to talk to yourself. Self-evaluation, yes, self-evaluation. You evaluate yourself before anyone else. You are building yourself. And self-image yako. Self-image yako wakakubasa. Community kana kuchase wangazana newani. Tikuzwa nene. Saka unafanya kugutsikana. Wana self-worthiness out of unhu wako. Saka you find kuti pane ma-attributions ekuti vanhu sei vachifunga kuti zvavanoita izvi zviri right kana kuti zviri wrong. You want to try again. Togara chitaura kuti zvakafanana nemwana ari kutanga kukambaira. Kana kutanga kufamba anodonha omuka ofamba. Odonha omuka ofamba. Iyo plan yako A kana yafaila unoenda paplan B. But you don't give up. We don't encourage